Hi guys, hello guys, how are you guys? Say. Hey guys, Masquera say, hello guys, how are you? Hands manga marova. Kubasa wangu, kubasa dear. Kubasa, my dear sister, kubasa. Yes, Brian, Murisei Kopamni, Brian, how are you? And up and out to know Jolo. Inda kukumjolo, hesi Sharon, how are you? Enda kukumjolo, dear. Unogo no one kumjolo ikoko. Yes, Lisa, je say, yes, my spay, Murisei Gules. Daddy Pof, how are you? Anzina Monica getting ready for the shift. Sorry, Shaun on Chimunya. You see it, no trucks are open. Can I zoka? Nigina wiki. You shaman send a wiki zangu. I can't shipekere wiki. Yes, Bimba, me, how are you? Winnet Masirori, how are you? Murisei say, guys. How are you? Go take me, guys. Take me. Yes, gracious, how are you? Diamond Kudo, say, Saruzai Musekiwa, really say, Mukunda Chimgana, how are you, Chibgana? How are you? My pem, Masquera say, Coletta Band, how are you? Let Mudon, really, Tandiwe Koto, how are you? Caroline Gushan, Lily Body say, Bia Chico, how are you? Bia Chico, she say, I'm happy you're okay, Bam Brian. Hesi Messi, how are you? Florence Ngundu. Shiri say Diribo Anguri say Florence Diribo. Gina Kempo, Shiri Kudidi, Maya Green, how are you? Tabeth Moyo, Shiri Kudidi. Udum text Gwinde Pico. Christine Majgaut, how are you? Saromaya wa Amanda, Murisei say Clara Chirinda, how are you? Murisei say guys. My children, Shirikudi, Primrose Mafumo, how are you? Jokas Mvuri, Shiri say, Tulingwenya, how are you? Linda Ree, Shiri say, Linda Ru, how are you? Molin Parunoda, how are you doing? Selena Smanda, Shiri say, Naniso Evans, Shiri say, I'm good, how are you? Privilege Chinyati, how are you? Naipem my chikudu moroseka foi raskana. Asande Anaya, should say yes, Winnie? Uri say as the peony. Don't forget to talk about Zija again. Look at this so to a match. Eh? Usadaro, sir. Usadaro, yes, Florence Massa, how are you? Right, take a titi fambe, but guys, do not come for no taurangu. And I love you, sister. Oh, thank you, brother Alwad Chidodo. Thank you, brother Alwad. Love you too, brother. Guys, it's so sad. I just received the news that is Siva now. What now? Yes, on the bata shakanaka na uzachu. But good track phone ira vesi on track phone ira hapana mna kupata phone. But ndanda tu phone irwa na somebody else hindu zati tune mumo wedu pana pa diary. Ndofunga mkaenda pa picture yedu ose kana pa guys. Munoto mona ripo mkazi yeye. Munu wedu chokutodare team Jobek. Yesi mukunda chimugana. Team Jobek tatitese kuma group ema WhatsApp tatitese kuma group ema rounds and everything. Arikunze ashudwa mu Jobek makuseni. Hani mawana arikunze ashudwa mu Jobek makuseni. But hana kushaya aripo amaniso anza futhi vanomvisa bullet ku theater because ashudwa pa space am ndopa kunzi ashudwa hanzi pa space am saka inawo zokuti dzanivhundutsa pandazvinzwa ndatomboramba ngati ukureva munhu wedu here zvikanzi munhu wedu yeye ndatombofunduka but anyway totenda Mwari neupenyu and we just hoping kuti she's going to recover and be well anditika ndo kunzwa kwandaita kunzanzi adi ko gracious imi mamuna kuzvinzwa here andi muri ku group re WhatsApp hausisiri mu group here because zviri kunzvetaurika mu group 1 re WhatsApp kana ti mu group re andizivi kuti mune ma group mangani andizivi but ndatofonerwa nemumwe munhu kwati group re Stokfela I don't know bazvanotaurika kuti Moli mese munoziva Jobek yese munoziva Moli Jobek munoziva Moli Jobek yese you know Moli kunza ashutwa makuseni ari pa flat pake panogara pamberi pemwana wake ndo pashutirwa hanzi ndogara chitaura guys nenyaya yefone
ukaona vasvika vakomana va vachitora vachida foni vape hanzi arwisa munhu angatora foni but kurwisa kwacho kwaanoita kunonzi atorwisa achifunga hanzi kozi munhu waanoziva handimaona munhu waatoziva face handi saka afunga kuti patorwa panzi ndipe foni handi mana munhu yakabvuta foni atofunga kuti maybe kutamba kwemunhu kuti munhu wadi waziva face atotanda pamwe kutamba kuti munhu unozati kana muchigara pamaflats local unotoziva kuti face ndoiziva munhu ndo zvaafunga saka kuri kuzi paabvutirwa foni abva abvuta foni yabhiki kumunhu uya handiona munhu yandobva atanga kudi kumurwisa achitora foni yayi handi iye ndobva atanga kurwisa munhu yazoburisa futi akabva amushuta antimoli yes ndivavo antimoli leti ndivavo antimoli because Joburg tongoti nema age edu ayatechingoti ana anti you know respect wevana ndi antimoli andimazviona ndasingada ngutaura sita ndi antimoli saka team Joburg munhu ari kuchipatara asandadza ndaudzwa kuchipatara matiozi kuchipatara chipi because anzi angachitobva kuperekedza sisi vake vanhu mumwe wedu futi zvokutodaro anditika andiri beka kuairport anzi vabva vatozodzoka fonero vabva vatodzoka vanatozoenda kwanga achinda kumusha vabva vatorwa U10 vakadzoka vanzwa sokoeni because ndokwanga achitobva kuperekedza sisi vake kunovasiya paairport pamberi pemwana saka mwana anzi atozoona mai vashutwa nobva atiza akati ndogona kushutwawo andimaona saka team Joburg kune vanga vasati vanzwa okay saka kune vanga team Joburg vasati vanzwa message ndiyoyi anditika tobatana se team Joburg hi Dimitria how are you tobatana se Joburg anditika tichenda kunomuona anditi tobatana se team Joburg mumwe wedu chaiyewo kutodaro ndozvigogodera zvipane zvezvo moto butawo muchinda kunodi kunomuona kana achibvuma kwachibvunza kuonekwa kuti ari papi ari kurikava sei zviri sei handi moenda muchinodini muchinoona it's not easy guys endotenda Mwari kuti atoripo noti pasipezam guys pasipezam pari dangerous hanimona but tongoramba tichingonamatsa kuti Mwari vamuchengetedze Mwari vamuitire zvakanaka uye zvakare Mwari vamuporese kana Mwari vatombokurwira vakurwira kudai so totongoti Mwari basa ramatanga rekumurwira chitongopedzisai kumurwira kusvika apora asvika adzoka kumakumbo ake adzoka pakufamba adzoka pakushanda and saka team Joburg let's do what is needed and also let's put in our prayers and ngatise muise munamato wedu kuti Mwari ramba chingomurangarira guys Mwari vangomurangarira zvisanyanya kuaffecta even mwana aona zvinhu izvi anditika akwanise kuti arikave ashandire mhuri yake anditika yes so ndo update yekutanga ndandinayo anditika then ameno vane maupdate kuti mune maupdate here kwana madzibaba angu handizivi ndoda kutenda pane one lady one musikana akanyora padeza yachiti akatonyora ndikataura pana chiti pane musikana ati ndiri kubva kuJoburg ndichaenda kuKaroi ndoda kunopa jesi zvinhu ndiri kushifta kudzokera kumba saka ndichanopa jesi zvinhu akazvitara pani ndikatozvitara pani chiti kune munhu aenda ati achanopa I hope kuti zvinhu zvichaenda ndoda ngotenda Mwari nemwana uyu because mwana uyu she has fulfilled a promise mufunge akafulfilla promise yake zvinhu zvakataura pano akaenda zvechokwadi achienda kuHarare akafonera Jesi ndodamupa nhamba vakasangana akamupa zvaakamupa hembe dzevana zvakanga angotaura mapoto ekubikisa zvinhu zvokushandisa mukicheni handimaona zvese zvaishandisa kuSA akamupa thank you very much mwanangu thank you very much mufunge ndo vanhu vatenge tichida kune a lot of people vakawanda vakapledgera vanhu kuseri and they didn't fulfill mufunge ndinonzwa kunyara pamwe pachona ndinonzwa kurwadziwa because ndinenge ndatamba front handimaona munenge makuisa inini panguva yakaoma because sometimes kunotsanangura kuti munhu ana kudai zvinonetsa ini ndinda kufunga kuzopindira paya pamanga mapledger mega zvinenge zvisina kunaka asikana zvinenge zvisina kunaka handiti kana uchinge wapledger sometimes it's allowed kusapledger guys if you don't have don't pledge handiti kana usazvipa pressure yekuti vanhu vari kupledger rega ndingopledgerwo handiti so ngatiregei kudaro guys ngatiregei kuti tidaro let's not do that handimaona let's not do that so kune vanotoziva vakapledger kuseri but they didn't guys handitika ndakavimbisa inini pano ndakavimbisa pano ndikati pamari yangu yemasters ndichabvisa 30% ndoita something nemari makaiona guys ndichiti ndakuvakira mbuya vaya musha ndikavakira mbuya musha imba yavo ikapera zvese nemafloors and everything imba ikapera handiti in the midst of that people came forward ndichiti takuda kuti tisefenisha mukati umwe akauya akapledger kati ndotenga mubhedha maivepo guys umwe akati ndotenga mubhedha
umakatindotenga chino guys, zvina kusvika mufunge. Hazvizodi kudaro vasikana. Ndafunga kuti ndainini off budget, ndandisina kutozvitarisa zvefurniture yemumba, ndatoenda off budget. Ndinoti noti mbuya vakanga vatoudzwa, tanga taudza kuti kune munhu akupledgera mbedha, kune munhu apledgera. Ndakudzokera kutsvage mari yacho inini pache zvangu manje ndobuda mubudget ndotsvaga hangu mari yembedha iya ndotengera mbedha wangu. But wangu wakapledgera nemunhu pane ndakataura nyaya yekuvaka, andika ende ndakatovaka ndikapedza. Anditi but now pakauya makati no ngativaisirei furniture. Andikati ewa hatisi kuramba. Andika if that's what you want, vanhu vakapledge, but nothing. Hakuna mbedha wakaendeswa, hakuna mbedha uriko. Hazvizodi kudaro guys, let's not do that. Ende mukadzi wayo ataitaura naye anobvunza inini, ndinonga achibvunza saka my sister muri sei, how far. Ndatove nepressure zvekuti ndinofanira kuti nditenge mbedha iwoyo inini manje. Ndatove nepressure because kana vanhu vakukubvunza kuchavatsanangura kuti aiwa vanhu vaya vatakati havana kuzotenga vakangozonyarara, hanimaona hazvichabudi. Inda kutofanira kuti ndiite pressure kutsvaga maybe aminoti mbedha waZimbabwe mari kana $300 kuti nditenge mbedha iwoyo because wakapledgwa nemunhu pano, ndandisina mbopledga mbedha. It's not right guys, it's not right. Ngatiregei kudaro. Ndimbuya vakuru vaya vatochembera vekuti uchivaudza chinhu patakavaudza vakatobatirira kuti kune vana vangu vakandivakira ava varikutoti vari kunditengerawo mbedha ndivatewo pambedha. Izvo chiri chishuwo chavo chavakataura kuti ndinoshuvira kuti ndivate pambedha. Munhu akapledja. Ngatiregei kudaro vasikana, ngatiregei kudaro. Hanzi muritimira timadora uya kunongoya kuno kutodla tose vadora. Hi Linia, zviri sei? How are you Linia? Right. Saka guys, now ndasimvenge tongotaura edu zvese anditi tongotaura zvese tichitaura edu pano zvese tichingotaura. Asi imwe update handizi kuti ndoitaura. I think I should just send it back to people because yakatangira pano. Pane mukadzi wokufonegwa musi uya uno 54 days ago akapiwa 5,000 pano achinzi neshamwari yacho vaitaita mana mutambo. Takatesa mukadzi waya Lindi pakona tikati Lindi ndimi munhu wenyu kumatedza kubatsira munhu wenyu zviri kufamba sei. And then Lindi akaenda went all out kubvisa 5,000 yekuti mukadzi yatsvagirwa imba. I don't know what to say. I am so highly disappointed to say after zvinhu zvake zvanotorwa kuchikwereti kuya akatsvagirwa imba akaiswa mumba. Anenge anitori neproblem yegambling guys, anenge anitori neproblem yegambling. I don't know how she can be helped mukadzi uyu because I received a complaint. Actually I received not a complaint as such. What can I say? I received the news dzekuti she went kuna somebody else pano pa diaries. And remember ndichiti inde munomuona, inde munomupawo sadza, inde munodipa ari kugara mupaki. People vakateerera vakabuda vakaenda. Then aona kuti vaenda vamubatsira vamupawo pekugeza, vamupawo chikafu that day riya. Then akazonokwereta mari, akanokumbira mari pekutanga actually akusukwereta. Remember guys, akauya pana achitaura kuti ndikutanga basa musa 25. Handizvo here guys, handizvo here. Akati ndikutanga basa musa 25. Handi ndizvo. Kana ndinyepa guys taura kuti ndikunyepa. Hanati ndikutanga basa musa 25 here. Pamwe ndisina kunzwisisa, ngatibvumirane kana kuti ngatirambarane. Hanati ndotanga basa musa 25 here guys. Paya achiti saka rent ukabhadharwa rent next month cheta sei akati ndakawana basa. Handizvo here. Pamwe ndiri wrong guys. Pamwe ndiri wrong. Itai muchidaira tune guys. Kuti ndiri kunyepa here. Akadara ndamubvunza kuti kana ukabhadharirwa ndikuenda kumba, akati mwana wangu ari kunyora. Saka ndakawana basa. Kokuti ndikabhadharirwa iko zvino ndikutanga basa kupera kwemwedzi ndagona kuzvibhadharira ndega. Right. So she went kune one of the diaries akanga ndakakumbira kuti ndanomupawo chikafu nepekugeza. Akasvikoti ndokumbirawo 50 rand handina chikafu. Apa inini I was in the process yekumutsvagira chikafu. Inini I was in the process yekumutsvagira chikafu. Remember that day pane vanhu vakanetsana mucomment section nenyaya yekuti kana munhu auya kuzobatsirwa pano vainetsana pachavo, kana munhu auya kuzobatsirwa pano you don't have the right yekuti muinterrogate. You remember? Then that's my sister itaura kudaro mucomment section, but handina kuda kuaddressa comment iyo, ndakangoiona ndikangodanyarara ndangosiya ngati vanopedzana mucomment section imomo. Then akazotaura kuti kana sisimeli mukashaya munhu mari ikasatumirwa mundibate kuseri. So I was thinking like in my mind, okay, already she wanted to. Handi apa munhu ya obvious awanigwa imba nyuwani. Hapana
anozodawo maybe chikafu chokuti apushe kusvika achienda kubasa. Ndichazoenda kuna my sister kuti my sister mutengerei voucher, momutumirira voucher kuti akwanise kutora mari, anokwanisa kutora chikafu chete sezvo paine mwana. So ndakangodilaya nachivereka saka ndanga achienda kubasa wachidzoka late nachingoti ndovafonera after work ndovafonera, and then I delayed. Ndobva ndatodi ndosvika pakutongoti handingoti ndichafona kusvikira message yapinda munhu andifonera. Unoona, ndikati no, what I say zvikanzi ndakupa 50 rand yaya, anditika handina chikafu, ndoda kutenga chikafu. Akati ndinotenga chikafu, right. Hanzi akandisendera machats, akatanga isa message yekuti akakangamwa. Ndinozati zvinoita munhu anokanganwa kana uchinyepa. Zvikanzi ndawana interview basa, saka ndoda kuenda kuinterview kubasa, ezvo handina kana mari yekombi. Akatanga piwa 50 rand ndinotenga chikafu. Ndobva adzoka achitsvaga 40 rand ari kuti aenda kupi, anoda kuenda kuinterview kwawana basa. So ndakabva ndabvunza kuti ko basa chanoriwana kangani, handichakatawana basa here musuya uya paya. Zvikanzi ndakatoshamisikawo because ndo zvaakataura pano sezvinei, kwai ndakabva ndamuti ndaona kuti something is wrong, mira nditanga ndataura naye ndikamwepichi mari. Handimona, kwai ndobva ndatoti iko zvino zvandina mari, ndopakabva kwandiri. Saka time iyoyo angatotuma mwana wake kumashops. Handimona, mukadzi ushu mwana wake ndobva atoona, hati vakamuona vese nemwana wake pakaenda kumba pepa yachinodya. Mwana wake ndobva atoona mwana mudikatumwo, ndobva atoona my sister vatori kupachi, vakabata zvimatiketi, vatenga zvimatiketi zvavo ndofunga gambling inoitwa padhuze ipapo. Vatotenga zvimatiketi zvavo zvegambling izvo vari pashopu yegambling. Ndobva mama kunoudza mama kuti yese Linda, ndobva mama kunoudza mama kuti mama mukadzi uya apa mai vari kutotaura nei pafoni, mukadzi enda tomona akabata matiketi emagambling ari pashopu paya, ndo paari. Handimona, ndobva tira ndimukutoshuwa sisimeni, handi muri kutonzwa. Saka my sister vanotori neproblem, I don't know kuti vanobatsirika sei, vane problem yegambling. My sister pavane mwana handitozivi kuti life yavo ichaita sei. Dei vakateere vakaziva ipo paya pamari yakapiwa vakangoenda kumba. Handimona, dei vakatongochinda kumba, yesi Ethel Mutambirwa, dei vakachitongoenda kumba, ndo zvakazvitobatsira because kuti vacharamba vachiita zvinhu zvegambling. Amen, handiziviwo vaine mwana iproblem, I don't know. Sure ndokutoenza kunga dei vakatoziva. She was trying to say that day. Vakatry akufungelile. They tried to say that, honestly speaking. Tikavavara comment section ikavavara pano ikavavara kati bhaya apa munatogara gambling kuti, but they really tried kutaura zveshuwa. Vanhu vakamutrolla taura chokwadi. No problem inoitika mulini sometimes munhu akachitaura comment section tinomhanya kutrolla. Handimona, but pazinozobuda chokwadi hatichagoni kuzvigadzirisa, tatotrolla munhu kuti azvigadzirisa kuti sorry sha, hakuna anozogona kuzvigadzirisa. We told Joshua kuti tikamisa pakona kusvikira aburitsa ichokwadi. Saka kusvika aburitsa mari, atrolliwa mucomment section akaburitsa mari 5,000. Tati aiwa kama iwe friend yacho ndimi amungasiyi munhu. Kusvika aburitsa mari veduwe, pamwe anga story nakatoita sacrifice 5,000 rands iyoyo. Guys, I don't know kuti mbona kuti tingamubata here. Ndinoshaya kuti tinoti kudii guys. I don't know guys, I don't know. I don't know. Ati Ella nasi tiri kunyara manje. Maybe I'll fill my shifts. I think at my shifts. And I'll say I told her up for night shift.
Mbali wachidisappointa mukadzi chwa zera rako uchaita zvenhingikiri zvegambling izvozvizvi. Mbali ameno guys, ameno. So arimo mugambling imomo, anenge anotoda rubatsiro rwegambling because anotori mazviri and ndaona pamberi apo ameno kuti mwana uyu I don't know mwana wake manje ndaona patozoita problem pamberi apo, ndaona paita problem pamberi apo. My sister if she doesn't wana help ndaona paita problem nemwana wepamberi apo. Hanzi gambling haibudiki zvokumhanya. Okay, plan to look after herself. She now need. Yes, no, she's going to look after herself, but now pane mwana ari involved paya. Saka ndopanda kutonesa wangu to right. Zvozopasha zofamba sei? I don't know, guys. I don't know. Chinochachitika anongotudza nhema. Remember ndimudza kuti iwo data unori wane epiwe uchida unakana send sisi animaona andicha understand apa ina ndakusave number yake. Mune number ndipewo ka number guys. Panda kusave iyi number yake. Ndipewo number. Disappointed zvokuti mukadzi uya mufunge. Amen. Ndipewo number yake guys wanayo, ndipewo number. Ndipewo number guys, timufonere tinzwe. Ngacho ndizvo zvandiri kuda kuzama. Ini manje ndakuseva number dzake. Handina kuseva number dzake. Hanzi ndakaona live yenyu chimunhu akakumbira mari kwalala usiku semumani same statement. Oh my god. Oh my god. Kwakadi kuyo kandiudza naikari. Ndipewo number guys. Zvakaoma. Ndipe number dzake. Ndadzere number dzake, ndipe number dzake guys. Usada kuti jairira musikana ukadzi uyo. Tutobati ngai ndanotsvaga help koko haadi kutsvaga help anoda kudi. Chagozvinga ndakudzitsvaga handidziwani because makonda dzangu akawandisa handimbodziwani. Vanhu vanenge vachifona pakati apa vakawandisa ndichamuwana handichamuwani. Mire ndidzokere pacall. Takaita conference call that day anti. Mire nditsvake conference call. Takaita conference call that day. Pandodziwana ipapo. Hey guys, yeah, they won. Right, I got it. They won. Doesn't that say right? Yes, man, Lindy, what do you say?
Mushe asi urubasa. Koida. Hausati watanga. Watanga basi. Ndaenda naso but vachindidzoke Monday. Oh. But ndidzoke Tuesday because Monday holiday. Kochi chikuti wakukosora. Yeah. Chichi kuchi. I'm so at that day. Sometimes Oh. Right. My sister, Bali, ndinoda kuti undiudze chokwadi semunin'ina nasasisi vako anditi I want you to be very honest with me andika kuti ugone kubatsirika. Mbali uri kuenda kumaplatform akasiyana siyana uchinokumbira mari. Why is that? Messages acho ndakanasenda before ndichinga kwauri zvichibiri maplatform andakaenda ndakamasenda before ndichiuya kwauri handina kana hakuna platform yakambondibetsera. Okay, musi wakapiwa mari pano wakanzi kupiwa mari pano hauna kwakaenda kanokwira platform anero platform kwakanokwira uchikumbira yehopu zvakare watobva kupiwa mari panapa hauna kuenda kwaswaga kwafureti here ukanokumbira chitsvaga ndikikiri uchikumbira mari. Handina ndoda kuti andiratidza kuti pane pandakamboningirira handina saka ndakakumbira kuenda kuplatform yake before no I don't do that. Kwakuri kuda kungowisisa hangu because zvinenge zviringotaurika saka tatonisa kuti unenge wakutanga uri kubira vanhu kuti wapuhwa mari apa woenda uku because iwe unenge uchidza kuti pamwe unenge uchidza kuti vanhu havaoni because vakablokana wobva wachi advantage yekuti ndinoba futi kwani kuplatform kwaswaga zvinenge zvisina kunaka. Aiwa ngawe yapupire saka kuti ndakabva kuenda kuplatform wake ndakamboenda saka kutaura but not now. Kubvira pandakabetserwa platform kwako sisine handina platform kwandakamboenda ini. Asi iwe wechindiudza iwe une dambudziko chitongochichero muna nedambudziko rahazombobvumi une dambudziko rekutamba here makasi egambling. Toda kukubatsira. I want to help you but I can only help you if you can tell me the truth. No, why? No, I'm just asking. People in this place ndaishanda kukasino. I was working kukasino ndo kwandaishanda. Hauna mbotamba. No man, you know people they take everything wrong. Okay. Aiwa, zvakanaka ndangoti tizoziva kuti unoti mangwana zvazvinoita zvokuti unozoonekwa kana vanhu vachakuona ende zvakagozobatwa nevanhu kutamba tizokudzoka kuti munembali tenda kubatsira one. Ko what happened? Ndinga kuti nduze chokwadi one what happened? Because remember tikurarama munyika mune vanhu ka mazimba for that matter vanokuziva. No, ndaishanda kukasino saka unoziva kuti paudza munhu tinoshanda kukasino obviously vanenge vane mind. Anonzi Enifa unomuziva? Enifa unomboenda kwaEnifa? Enifa ndiani? Anonzi Enifa online anonzi Enifa online chiko anonzi Enifa online something. Aiwa ndinganyepa hangu handimuzivi. Alright, kakanaka. Tatangoti tinzwisise because uchimbotamba makasi chete unotoonekwa kuti kune munhu anotokuona. Saka kanzvimbo kenga munogara kakazara mazimba acho ari pano kuti wanga uchitamba makasi, wanga une matiketi emakasi, wanga uchidini tinozongozviona. Saka pane mumwe munhu pane mumwe akazombokubatsira kana akambopawa na 20 pound rand kana 50 rand kana chiya pana after wabva pano. Ndine zuro pandakapiwa nevamwe mai vanonzi mai Maka. Ndakumbira mari yetransport ndiende kwandandaenda kugasa kwacho vanonzi mai Maka ndovandipa 50 rand manheru ndabva kunonamatiwa kune imwe chechi ndovandipa 50 rand. Alright, hapana chakaipa. Mai Maka vacho vanouya kuplatform kwenyu.
Ewa hapana chakaipa saka imbanyiwa niri sei kuri pari right pari free. Aiwa right. Handiti. I hope kuti next Tuesday uchanotanga basa sezvo vanga vakakupromisa kuti unotanga basa nhasi. Bazoti udzoke Tuesday I hope unotanga basa. Yeah, aiwa izvozvo hazvina doubt. There is no doubt. Kuti utanga Tuesday. Yeah. Oh, aiwa. Kana pakadaro pakanaka. Hapana chakaipa. Ndangoti ndinzwe zvangu nokubvunza because vanhu vakawanda vatouya vakati tiri kunzwa noti vanoenda kumaplatform aya vamwe chete. Same people vanenge vari kumaplatform kwese. Ndototi takatodzwa mbalizuro achikumbira Swaga rubatsiro tikati rubatsiro rwei kuti munhu akabatsirwa. Ngauye pano pasaka munhu ndomurasaka munhu anotaura chokwadi. Saka munhu anotaura chokwadi haanyepi. Anotaura kuti ndakaenda kuplatform kwake rini last month zvisinei. Last month. Okay. Aiwa pakanaka. Last month ndakasendera Saka message saka ananga akasaiona ndikazoita zvekumufonera. Ndikasendera mari makawanda kuma-inbox avo but munhu akandipindura ndisaka chete. Munhu akambondipindura ndimabridge mabridge akandipindura kandichizoni kosei muchigara mune nhamo sei uchiposita papeji vangu sei muchigara mune nhamo ndo mhinduro yandakaona kuna mabridge Saka ndiye akazondikwidza kuplatform kwake. Amera mabridge unoitei iwe ndizvo zvawakadaigwa izvozvo. Mabridge andisitombo kunyeperani mabridge ndakachena ndikamusendera message Asi vanhu ndikazoti kwahari kose muchindi ignore my leave skanzi kose imi muchigara mune nhamo. Okay, but anyway we are not discussing about that. So ndokwega kwawakaenda kwamabridge ndekwaSwaga nepano. Yeah, mabridge ndakamusendera message handina kuenda kuplatform kwake. Okay. Saka ndakaenda but last month after pandakabetserwa kana panatangi handina kana mbovhura namboenda kune imwe platform. All right. Aiwa pakanaka. It's okay my dear. Vanhu vanga ndakambotumira mamessages kuseri ndakavaendera back ndikaudza kuti aiwa ndakabetserwa. Vanhu vanga ndakatumira mamessages ndakavaendera kuseri ndikaudza kuti aiwa ndabetserwa. Okay. Aiwa, no, it's okay, my dear. All right. Enjoy your day, my sister. Enjoy your weekend. Thank you. All right, sharp. Right, hands handisiri ndakaendako. Asiri according to ye. Asiri akaendako. Saka right now andingazivi because he eat this, eat that. Ndandisiko andisivi. But kana ari angachinda. Now she knows kuti vanenge vachidi vanenge vachiona happy birthday John. Vanenge vachiziva anisati anozoona because hazvine zvakazoipa kuti anenge oita kunge akuda kubira vanhu kuti aenda apapa tikuaenda nestatement rekuti handa pekugara unless akazoenda nestatement rekuti ndikutsvagawo mari yechikafu then aiwa zvazvineniso but akanosvikoenda nestatement rekuti ndikutsvagawo accommodation ndokumbirawo ndibatsirwe mari yeaccommodation ndokugara ave napo akabatsirwa akapiwa 5,000 akapiwa 5,000 pano handiti nditori nescreenshot yacho foni mangu yakatumirwa 5,000 handiti right saka anyway ati hasiri yake haana kwaakaenda saka tunge pamwe kune vanhu tungoti zvakafanana kune munhu anenge akaendawo asiri iye right. Guys hatindei kunyaya nhasi timbotaura nyaya tinzwe guys maona here magudhi zangu guys abva kuAfrica vedu muritendeuka kuna Jay shamwari yangu asikana mamaona here magudhis guys nyimo nhasi dei ndichidzirova hesi kuda kuna iwe kuda handinotangomirira kuti kuWhatsApp kuti uye nemadetails ako ndipe vakadzi vana vari kuita zvefunction vari kuronga zvefunction kuti vandipe madetails handinoziva handina madetails ako saka unonga zichaonda chii kuti tumire ikoko. Hi V, how are you? Andimaona right. So guys tatina separate timbotaura guys timbozwa kuti nyaya dziri sei. How are you guys? Feel free to come and open up guys what you are going through and tika open up ndine imwe nyaya handikwanisi kuti nditaure because mukadzi uyu right now takamisa muhiding musikana uyu mukadzi uyu ari muhiding saka nditaure because murume wacho ndepasocial media sterek saka regai ndimboijamba because ari muhiding kusvikira tapedza zvatokuita nemaauthorities kuti akwanise kuve free saka regai ndimborega kuitaura nyaya ishi asi guys hatizivi hangu vanhu vari kushungurudzwa vari kurohwa mukatumu nevarume vamwe vari kushungurudzwa umwe vari kuchekwa nebanga. Pane nyaya maiona here nyaya yaitika kuZimbabwe handizoti maiona here nyaya yaitika kumasvingo
so ivo vari vatoti kwaiweka ndotoona madzibika ndo vanenge tori wese hanimona. Maiona here nyaya icha kumasvingo nhasi guys? Did you see the story yababa nemwana? Maiona here story yababa nemwana? Sinotsvaga uri mumaraundi Jamestown. Unotsvaga vanhu vari kuJamestown dia? Handisivi mama, unotsvaga vanhu vari kuJamestown. Maiona here story yevanhu vekumasvingo yaitika kumasvingo guys? Did you see the story? Kati muda ndikusanangurirei. Sheli Magolide, undifungidze mangwana makuseni. Happy birthday in advance dear. Uchada vakore mangani? Anzi Madora. Apa Madora vari kundiita kundigonera. Unoziva? Ini chero kumadya musiwa ubva wamusiwa anosvika musa 31. Handina kana pressure. Dora ndo chairo. Dora rangu mufushi wangu, dovi rangu. Zvaedwa. Mukadzi wekabvisa kuUK akazodi ariko ari nyaya dzake dzikungo ari kufunga kunonyora IELTS yake akabhadhira kuIELTS ari kunonyora kuIELTS. Maiona here nyaya yekumusha kwedu kumasvingo baba nemwana ndokutaridzai Zuka hachadi zvinhu zvakawanda regai ndikozokuudzai pane right. Hi my sister, ndangu ndabvira kutsvagai nditori palive hangu, sorry. Ko chii chaitika pana modi? Makusema mperekeza ndakutoenda kumusha. Ndakuperekeza vakatiperekeza kuenda airport. Saka vapinda neni muGautrain muyangu. Vakabuda muGautrain vakabva vatodzokera pane mwana. Vacho vapafleti pavo kana muchiva zvichipaziva. Hadzi vanga vaida kutenga here magwinya motiti anofurayiwa ya. Saka menoti vane macalculations avazoda kuita pafoni. Ndobva vaburitsa foni kuda vangu vaida kuona kuti mukadzi avachinja mari yakawanda here. Mungoziva handitozi kuti ava vacho vafamba pafleti pavo. Saka mukadzi iyoyo kuchinja mari vakutaura kuti hawanipa mari yakakwana here vachitakureta nemukadzi uya. Saka kwai kwabva kwazobhuya umwe mukomana wechidiki kwaana kana 25 years mataura ngaita nevakadzi. Haana kana chii? 25 years. Alright, hey. Mwana mudiki. Saka anzi vabva abva akosvika kati nditweri foni kuna sisi vavo achibva vaputira kwai. Saka ndofunga sisi vakuda vamufananidza sevanhu pavo here kana kuti chii. Kwai ndo zvavazoudza mukadzi uya kuti vakutaura nenhamba kuti andifonere kuti ini ndide kutanga ndaifunga kuti chii vakomana vepafleti ari kundibvutira foni. Kwai ndikati uri kundibvutira foni sei? Kwai kubva ndaibvuta bheki. Saka pavabvuta bheki ndo paabva ada kuti kuvagwisa vakuda vadhodzerana here maskwabhuza. Handizivi kuti chii chaitika kusvika mukomana waye anenge azodonhera pasi. Saka adonhera pasi ndo paafunidza futi achibva avapfuura pasi pesa. Ari sei izvozvi? Ndo maudzirwo andaitwa nababa mukuru. Zvino tiri pachipatara patava vachidaidza kuti tiuye. Saka ari kuenda kutheatre. Vachida kuti mufile mafomu ekutheatre. Saka vaenda kutheatre manje. Saka vati kwai vamirire zvekuma3 hours. Alright, kunobvisa bullet. Hatiri kungonamata, anopora. We are just praying. Anopora zvakanaka. Anopora. Ndachitotaura palive kuti pane munhu andifonera. Statement ramandipa iri ndiro raandiudza. Randangodzova kuti guys vade kuJoburg kuri kunzi batai Anti-Rebecca muinde kunoona mumwe kana achibvunza kunoonekwa. Zvatinongoita every time, just do the same thing. So but ndatanga ndatombotrya kuifone nyanga ichimbo calling isingapindi. Iri mhandbag iri uite kutya kubigwa foni kutoidzosera kuhomwe. Chandaona kamoli atraya kuti ndimu-overpower adherera kuti chimwana ndomu-overpower. Hana kuzoti ane pfuti. Achibva kuisira. Unenge wadherera kuti akamufana kandoka-overpower. Izvo ane pfuti. Izvozvi pfuti iyo yabiwa izvozvi. Apa atiza hana kubatwa. Hana. Apa pakwanzi pakazara vanhu. Saka vanhu vaya kumapast 6. Hapana kwanisa kumumhanyisa nepfuti kamunhu yaumumhanyisi. Because inini vaniperekedza kuma5. Takuda kupatofunga nakota 5. Vatodzoka vapafleti pamwe kupato. Saka zvaitika panzi kumakota 6 kana kuma5 past 6 between ipapo ndo pazvaitika.
Kwatochena vanhu vatowanda mustreets. Plus the fact yekuti anga nepfuti chero uchi akuna nogona kuma dai achinzi angamubaya nebanga vanhu vaimhanyisa andiona but pfuti manje haukwanisi kumhanyisa munhu ane pfuti because anokushuta anokupa mafuti kana newe Nokuti usingazivi kuti ane ma-apps mangani mukati ane ma-bullets mangani. Alright saka dai chizomondipawo update ka please update me kuti chiri kufamba sekuri sei atika kana kwakubvumidzwa kuti vanhu vaone motudzo timu redu arimoriziya reJoburg vanofanwa vanotoenda. Alright iripo alright ma anti alright zvakaoma skana handi mukuona vapei phone guys, give them the phone man, vapei phone hazvina kana basa chero shandisa iPhone 15 latest dziriko mazuva ano idzi, give them the phone. Life yako is much more important than phone guys. Apa pamukoma wangu ajerera angoti akamufana handimaona ndokaunikira plus munhu wanga achifananidza kuti ndomuziya handimaona ndokaubva pawo hana kuziva kuti muhomwe mune chi mune pfuti. That's SA for you guys. Handizivi kuti handizivi vangu handimaona. That's SA for you guys. Unofira phone yako, unofira phone yako, unofira phone yako. Vate phone anditi kana muchifamba papa kana chitongotanga zvinhu zvacho zvine zvida kungoitika meno angati pamberi peflat track guys. So pamberi peflat track ungafunga here kuti ndingada kuitwa mukunzi pamberi peflat track. Otherwise murodi South Africa murodi chako chako musadaire mafoni, musafamba nefoni irege isapa silent phone irega iringi uzononotera makozo ukakumba animona unozoritira makozi. Let them call usingadaire phone unofira phone ku SA papa totaura papa ishoti SA guys ka kungoti unenge wajaira kugara munzvimbo kwenguva yakareba unofunga kutoti hai ndoita yaisese munzvimbo muno. SA haina izvozvo guys, SA haina izvozvo. Unorwa wasitaki wakarivara, unorwa wasitaki wakarivara. SA haina izvozvo. Vapei phone, let them take the phone. Arikuda bag, musaise phone muhandbag kana muchavapela usaisa phone yako muhandbag because akati ndipe bag unongomupa bag. Passport yako kana uchifamba naye passport yako isa mubra. Put your passport in the bra. Mubegi ngamupinde mapanenge mine ma-wipes nezvima-lipstick nezvima-hand lotion anditi ndo zvinogara mubhegi muhandbag izvo. Usaisa phone muhandbag ufamba kwabata handbag ine phone because vati vanatora handbag iyoyo chero wallet mari chaiyo kana kuti makadhi ari important chifamba usafamba nemakadhi ako ari important. Isa zvimakadhi zvinamba zvana mukuru zvana chichi zvazoda zvinogara zvisina mari yakati ondozvaurukanda makadhi ane mari chaicho haufambe nawo unosiya. Kana riri rauda kushandisa kadhi rako hombe iroro handika unoriputira zvakanaka netishu handika kadhi rako iroro woisa pakati pemazama apa ane muri kunzwa zvinoitwa chero nemunhu akagara makore mangani South Africa izvitikiva nditoita iyoyo unotoriputira zvakanaka nematishu kudai woisa kadhi apa muhandbag woufamba nehandbag yako but usaisa zvinhu zviri valuable muhandbag. Vakati handbag just give them handika unosara nezvinhu zvako. Phone imomo ndomaonesa phone pazaspace amapa iri pasilent unoisa pazaspace amapa iri pasilent phone. Kana kuti kazhinji uchipinda mutauro chako don't take the phone, usatore phone isiye kumba. You come and return the calls kana watsika kumba because phone iyo yauraisa vanhu vakawanda muSouth Africa. Phone mazuvano mese munenge mune masmartphone kai mune masmartphones and they know andiona kuti vanhu vanenge vane mafoni akanaka. Vamwanisa mafoni pakati pemagaro chaipo kuisa foni pakati pemagaro kufamba chaiko chaiko ndokuti muJoburg vanga vakumboita system yekusecha mazamu kudai kuJoburg vanga vakuita system yekusecha mazamu emadzimai saka vanhu vanga vakubika pakati pemagaro vanhu vanga vaisa pakati pemagaro mafoni ufamba nefoni pakati pemagaro because hapana munhu anozokuvhura magaro kagaisi guys hakuna anozokuvhura magaro achida kutora ndikikiri achida kutora foni saka unoisa pakati pemagaro ipapo handimona. South Africa inyika yakadaro handimona. So kana uchigona ende kune vanenge vachikwanisa ende munoita shooting lessons, go and buy a gun. It's allowed. Go and buy a gun. South Africa is not a safe place. That's why you see kuti vanhu vanofamba nepfuti dzavo hadzivhundutsa ndazvityisa isi mhosva. Go kuma-shooting lessons andika kana waenda kuma-shooting lessons and vari muRustenburg munoenda panonzi paSpartan Gym
Spartan gym ine ma-shooting lessons papa ndo pandakaitira inini muRustenburg papo kuTlavani kuHelot Spa panodzidziswa kushuta ipapo pane shooting range mukati momo ndo unonobhadhira mari yako manochiko zvinoya mari wodzidza kushuta ipapo. Go and buy a gun, vanokupa license wofamba nayo. Kana zvaipa unotangira, haisi mhosva. Kana zvikaipa unotangira, haisi mhosva. Go and buy a gun, haisitombori mhosva. Kana kutenga pfuti nekufamba nepfuti haisi mhosva. Nekufamba wakatoirembedza apa chaipo ichitoonekwa iri apa, iri license unotofamba nayo. Kana uda kuifamba wakaibata maoko kudai so ndeyako unofamba nayo, haisi mhosva. It's not a crime. It's not a crime. Go and buy it for your own safety. Because South Africa kwakaipa. Handimona. South Africa kwakaipa. Handimashona. So guys, kana vakauya vakasvikirwa vakati phone vape, chero vakati mota makey, vari chisera chipa marobot yachi. Handimona. Chipa marobot, robot riri ready unotomira. Handimona. Pa robot unotomira. Azikoise matombo fona ikwani inokwana. Iwe unenge une dzifoni dzakaita seiko, inokwana foni vari magaro. Chero usina magaro foni inokwana. Unenge une dzifoni dzakadii dzinonzi harikwana magaro, chero une zvigaro zvakadai foni inokwana pakataka. Unotaura kuti foni haikwani inokwana. Imagine foni pakati pemagaro then it starts vibrating. Unoisa pasilent, unobvisa pavibrate woisa pasilent. Asi uri kuchengetedza life yako. Saka vape foni kana wasangana navo right. Kana uona kuti usava semagaroyo chiva pafoni yacho. Hanzi neenga yako ndofura vari naibro road paunoenda kuma-shooting range kuya variko kune zvimaofisi zviripo ipapo ameno kumwe, but kuRustenburg kune zvimaofisi zviripo zvokuti kana uine zvenga izvo zvizvi vanotokudzidzisa, they will teach you, vanotokukanzela, vanotokudza ma-do's and don'ts azopfutidzi. Andiwani saka usanyanya kuvhunduka kana une enga iyoyo unotanga usati wakuchiita malesons ako unotanga waenda kunobatsirwa nenyaya yenga kuti usangoibudise pese pese. But hanzi santi you live by the gun, die by the gun here. No, you are buying your more gracious. It's possible kuti unogona kutenga pfuti ukaita makore usina kumboishandisa. Yes, usina kumboshita munhu ukatobva munzvimbo usina kumboshita munhu. It's very possible. It's not like uri kufamba negani yekuti uri kufamba uchishuta vanhu nayo. No, kana wazotangira, do you think kuti une pfuti vanhu vouya vachida kubata vaine pfuti ungamirira kuti kwanzi saka wakaitengerei pfuti yacho, saka wakaitengerei. Kana wasina kumapurisa una zvaunoitwa. It's self defense. It's self defense. Chavanoti hapana, vanotozvati self defense. Kamwezi uchingogona kutotadza tiyaprova kuti yakaita self defense. Haina kana kuti haiende. Hauende. Antiwa zvona. So, haungatengi chinhu ngoti tofamba chitaka display. No. Kana paipa unopfura. Kana paipa unotopfura. Hi, how are you? Go to your bedroom, it's waiting for you. Andimon. Hansi chero masaluni nakupindigwa chora futi. Andimoshira mafoni andimuri kuzviona. Hansi I booked a Airbnb for West, maybe I'll cancel my holiday. Why? Why level? How cancel now? Ndakuenda zvino iwe level ndakuenda ku holiday ko zvino tichitakatata titu atisati kuenda muna September say. Cancel it. That's not live by the die by the gun, live by the gun. It's just an expression yekuti ukaita zveviolence ukaita munhu anogara achingove pese pese uchingoita zvinhu zvokungoti unogara unotosikana nekufamba nepfuti uchishuta vanhu chidini. Kune vanhu vanofamba uchita vanhu everyday South Africa ende vari panze havana zvavanoitwa. Andowani ndiyo inonzi live by the gun, die by the gun iyoyo. So vanomadiko mafoni vanotengesa foni iyoyo yako iyoyo 15 iPhone 15 iyoyo unotengeswa any 500 rands. 500 rands. Simple. Zvatopera. Handimona. But anyway, musangofamba nemafoni iwayo mahombe kana muchienda kuSouth Africa. Don't famba nemafoni iwayo. Don't famba nemafoni iwayo. Siyai kumba mafoni iwayo kana kuti iri important zvoda, but kana wakuti saba magaro kuda kuti hafaniri kufamba nayo isiye kumba. Isiye kumba. Right. Taisora nyaya yekumasvingo. Anditika. Ndichiti nini nyaya yekumasvingo mainzwa here yaitika kumasvingo. Baba
baba ne Regina ndiye akandisa Regina unotwisa bhero rose ramafoni Regina unotwisa bhero rose rokwana ramafoni pero chero rokwana zvino iwe 1 or 2 mafoni anokwana andimona ndivo avo vtex vatutaura ivavo saka tachitara nyaya yekumasvingo baba nemwana vanga vachivata vese baba mai vemwana vakaenda vari mwana mudiki vakasara nemwana wavo musikana vanhu ava vanga vachikura zvegari maura topedzani muzimba havambopedzani kanisha havambopedzani isengwetigwa mashura tinadzo wanivo vane yavo itine yangu tengwetigwa mashura tinadzo wana asi tenzatoti munopedzerana ukoko hamusviki hamuposviki koko magani hamusviki mungatopedzerana nemaoko asi kumagani uko hamusviki animona hamusviki nanhasi ndinayo asiri kuafrica ikoko right inzwai munzwe guys. I don't think I'll need it anyway because not now. Saka vakasiya mwana mai mwana anga achigara nababa vake anditi vagara nababa vake anditi saka ava baba ava nditaridze picture icho nditaure zvinhu zvamunoona mozoti ndikunyeka ibaba vane mwana Gracie, I don't want to comment on that one. Inga inini musi wa 1 January I announced kuti ndatuta magaba ndakurova pasi. I don't have anything to do nekumwe ukweso. I said it one ndikati I'm just being me and doing me. I won't comment on whatever that is happening ko zvineineni. I won't comment. I don't want to get involved. I don't even go there to see ndiri munhu wenyama unozoteka kuda kukomenta. The reason why I blocked, you know, ndakataura that it's nothing personal, but I just want to maintain another to my life because ndakaona kuti kuside koko auna kwaunokura uchinda auna kwaunoenda unogara uri masquabbles unogara uri mafights because this that, like so I just said ndatuta magaba angu asikana ndakuenda kubloka. It's not personal because ndi munhu wenyama ndozotemptika kuda kudai saka for me kuti ndigone kukura ndive better person let me just block so that I concentrate on me. So zvinenge zvichiitika most of the things I'm not interested in, I don't know and I don't see and I'm very much okay like that, you know, very much okay like that. Saka ava ndibaba vane mwana muri kuona baba. Do you see muri kuvaona here baba? Love you Grace Corner. Muri kuvaona here baba? Ndibaba. Saka imwe yacho iri sensitive handisi ndikakutaridzai inogona kuzopikwa here. Hanzi mwari ndenganogasa zvose. Yes, thank you Yvonne. I don't know whether to show you. So notice pane nyaya kana suka mazano suka kuvava. Pane nyaya saka inogona kuzotipisisa. Nokuti hanzi akaisa zvinhu zvinosenza mheno zvinosenza masenza chaiwo. Unoona? Yes, Monica, I did the same. I did the same. It was time and it was time for me to take a bold decision, you know, as much as shinakidza, but it will affect your mental health and you want to be somebody better. Azvizooneki waona. Azvizooneki even if you do good or what, azvizooneki because you are still in there. And so I said, you know what? I told myself a lot of things. I can do the same, and yeah, I had to do that, right? So I don't know to show these guys, but imimika, all right, that's it. Tukuriska, baba, and then tukuriska guys. Ndeta chipta zanchi zosa, andika kutitisa kurumza kuonekwa, anditi tukuriska. Maone paida
Maone, guys. She was 20 years, Mano. Maone, biological father. Maone, guys. Maone. Baba vasungirira ndimaona. Musataure nechirungu. Baba vasungirira ndichika. Mama ona ndichi. Baba vasungirira andichika. Maone. Andikwanisi kuti ndirambe ndakaibata kudai so guys, andikwanisi. Imwe yacho Maone. Ko imwe yacho. Echitu Maone. Caritas. Right. Maona mwana uyu musikana uyu akazvisungirira ari mumuti. Andika baba vaona vazvisungirira muti, right? Saka the story hanzi yakafamba nezvizvi anditi baba vakagara vakasara nemwana wavo. Chirega ndichikudzai pane story. Baba vakasara nemwana, mai vaenda, mai vakasiya mwana. Baba vakarira mwana. Varira mwana andika vakaita huku inodla mazaya ayo. Anditi vakatakurana nemwana uyu vaguruma mwana. Andika kubva ari mudiki. Andika kuri vati hamusi kuona ndokupai kuwhatsapp mozopa haiti kuise pafacebook. Ndokupai kusave good Lilian waona andiwana. So ndobva vatakapurana nemwana. Vanga vakuguruma mwana wavo, vavata nemwana kusvikira mwana akura. Andika aita nhumbu. Handiti aita nhumbu akazvara mwana. Handiti then vanhu vemumaraini vakati no, uyu anoita nhumbu. Hatisambomona nemukomana. Vanhu vemaraini ndo vablowa whistle. Andika hatisambomona nemukomana, hatisambomona akapinda zvakaipa, hatisambomona chii. Andimaona munhu ndeyani plus unozivawo vanhu vanga vataka kuita zvimakunga zvokuona kuti no, handimazviona baba ava nemwana pane zviri kuitika, chiri something is wrong. Vanhu vanoona guys next door pane zviri kuitika, hazvisi normal. Handimaona then zvanga zvagara zvakutotaurika. Handi then paazozvara mwana apa, mwana uyu mudiki mucheche uyu, paazvara mwana apa vanhu veke vakati no, ngatitadze baba vemwana. Mwana uyu angati baba vari kuita nemwana wavo, ngatitadze baba vemwana. Vanhu ndokuungana. Andika vaungana muraini ndokutanga kuenda netsamba kuti tiudze baba vemwana, mwana achakwanisa kuti ataure. Andika vaona kuti vataka tikudzoka tikuda anza. Pane fiwa pano vanhu vekumaraini apa. Baba nemwana vakati zano nderipi? Baba vakati kune mwana udzati mwanangu kazvinani tingofa because tikaurayiwa nevanhu pano. Handi totanga tauraya chimwana chidiki tozofa. Saka vatanga vadzipa chimwana chidiki chavo chiya chavakazvara chiya chababa nemwana ndotanga vachiuraya ichocho ndobva vachienda pasango vese. Handika pasame spot ipapo mukadzi mwana ndokuzviturika apa, baba ndokuzviturika apa, ndobva vafa vese. Izvozvi inyaya iri kupisa izvozvi. Inyaya iri kupisa izvozvi. Panoitwa mwana, pane mwana baba ndobva idea kumwana kuti ona katinokuwa hatingakwanisi tichagara tiurayiwe. Baba vamudhara kapa. Handi the best way kudi tingofa tese. Ndobva vadzipa mwana mudiki uya, vadzipa mwana mucheche uya ndobva afa. Ndobva vaenda vese mumwe tambo yake ndobva vasungirira pasame spot umwe apo ndobva vafa. Satani muri kuona you see how the devil is operating. Ari kuoparata Satani. And if you are not careful guys, ndogara ndichikudzai, if you are not careful kumedzwa chaiko nenyika yedu, kumedzwa chaiko. Vabva vafa vese. Vanhu vozozona chibudubudu kudai so zvechokwadi. Vanhu anzi vanhu vepapaarea vanga vatora action, vachitora action zvechokwadi. Kunodai so vasvikonobvura dho, kunokava dho kudai mumba mune mwana akafa. Kwakutanga kuchivatsvaga kudai so kwakutitoona vakutodaidzwa nenhikiri nevana kuti vanhu kune vanhu vakazvisungirira kunoku vakafa. Kwakuto vese baba nemwana uya vatofa. Vese vafa ivo baba nemwana wavo vavazvara vari tu. And what society is this? I mean, until the incest yacho yakati ndoichi handizivi. Baba vakaguruma mwana. Ndingazivi hangu kuti guys mwana ndingaguruma kusvika pa 20 years ndingosati kuona here kuti azviite. Handizivi. Handizozivi hangu. Handizivi. No. Vangonyengerana kuti ngatingofa tese. Amene kuti ndofunga vanenge vakakudza mwana chimudza zvimwe zvinhu handizivi. Pamwe vakakudza mwana chimudza something here ameno kuti vazogona kumuconvince kuti vamwe afe sei, kuzi mwana uyu azviuraya ka. It's not like vamusungirira atozviuraya ega. Saka hatizozivi hedu kuti vanenge vakaconvince, vakagona kumuconvince vakamuudza kuti chii kusvikira papi hatizozivi.
hatizozivi but afa hamene tanga katakakudzwa vanogurumiwa hamene chanodzwa kuti chii vari vana vadiki I don't know but ndo nyaya iripo izvozvi ndo nyaya iri kunetsa iri kushungurudza kumusha uku hanimaona kuzimbabwe uku mai vakaenda kudharaka vakasiyana nababa avo hanimaona vakaenda vakasiya mwana wangu vakasiya kana kuti vakadhamba mwana ndivo kana vakadii handizivi saka ndivo vakazongoenda amen vakasiya mwana baba vakachengeta mwana wavo kuda vakatotanga kutovata naye ari mwana musikana mudiki cheko chekuti chagoziva hatichazivi handimaona right saka pinai nhamba guys pinai nhamba asi mwana wameuza apo angadi akanda nhamba utano tojaina zati it can't break away but from the visa but dei vakamubvisa aizongodzokera muna baba vake hameno anzi anenge ave conditioned to that hey saka unenge uchitoona soti ndizvo zvinenge zvatoipo zvatonaka hapasina kuti ndichaita umwe munhu kana kuti kudii hanzi feed information as a minor she thought baba is always right I think so ndozvandangofungawo even kuti vanenge vaimudza kuti munyika mese munomu ndini ndoga ndiri right vamwe vanhu vese hakuna mumwe munhu ari right hakuna munhu ari vanhu vese ndini ndega ndine best interest saka chandinenge ndaita don't question amene ndonenge vakadzisa mwana kuti chii handizivi I thought as much pane zvakamuudza kuti hakuna munhu ane ndini ndoga pano pasi ungori neni chete ndiri one kana kuti chii handizivi right saka guys isai number pinai number pamafonitinzwe kuti what is going on guys ana mai endai nevana venyu kana zvimba zvaramba thank you my chico thank you my chico thank you my chico thank you right number ndapina guys ngatinzwei tiri pafriday pavhengevhenge saka pavhengevhenge panouya nyaya dzisantika yaunenge unayo kuda kuya uchitiudzawo zvawakasangana nazvo pamasure apa kulife zviri kunetsa mulife mako zviri kukurwadza zvawakachengeta mulife mako zvakuda kutaura anything panapa it's a safe place it's a safe place uya kotaure ndofunga mave nemakuziva kuti nyaya dzepano dzinogumira pano hadzitorwa hadziende kumwe because ndosaka takaita macopyrights chaiko haitorwe because kana yangoshayiwa ipapo inzwire ipapo isiya ipapo hauna need yekuitora uchinda naye kuda kunoispreada kumwe unoirwira pano yosara pano so if you want to share you've got something chaunoda kutaura zvikunetsa zvikudini hanzi tiri kumabasa no problem Agnes indai kumabasa basa kumberi munhu kumashure hanzi baba ndo vakasungira mwana kazosunga mamiriro avakaita pakuzvisungirira handifungi vakandozviuraya vega vanhu handifungi amen saka nda kufona tinzwe guys timbonzwawo kuti how are you doing what is going on chii chiri kunetsa you good what's up tari time guys should normalize checking up on others and tichimbonzwawo kuti atitime tisina kuita izvi tichimbonzwawo vamwe kuti zviri kufamba sei what is going on saka ndiyo yacho nguva iyoyi guys because 5 o'clock unoenda kubva zvanoda kuenda nobika saka fonai tinzwe vanoda kufona guys kana ndiwoyu vaya vanosindifonera ndichitedza kutaura nemi nhasi ndiwo mukana wacho uchu chifonai tione hanzi baba vanenge vari pedophile takaitaura simba rashongo sipo takaitaura yaye mano takaitaura isu ndikatozvitaura pano ndikati maugandans akabatana maugandans avambosungu zvokumhanya vaya ndimakanzwa mumobhoza shero dhanzi mukomana yana kusungwa aripo andozikamwa paari but hapana muna zvinoinvolva maforena 2 mapurisa haaite serious nazvezvo hai sharon zvinoinvolva maforena mapurisa haapindi kuno vanomira kunobva mari kunobuda cash ndokwavanomira kune mari ndokwavanomira animona kusina mari hai havapindi vanopinda pane mari saka kana muugandans akabudisa mari zvakatovhara yakatopera animona saka ati ndetaura itinzwe guys uyai tinzwe asitipa mvenge fona itinzwe kwanza aripo panze ari kufamba panze uya chingoripo chingoti family ngaichigadzira munhu amuke ngosi chete family ngainde inogadzira kana zvichishanda ngavagadzire munhu amuke apedze nyaya dzake auya apedze adhile nevanhu I think ndo zvingoripo chete ngaadhiliwe naye ngaagadzikwa adhiliwe naye auya amuke ape nyaya dzake chete zvokumirira mapurisa kwese purisa rinoenda kune mari guys Vimbai, how are you? Nobuda momani ndoko vanoenda. Fonai guys, vada fona itinzwe. Fona itinzwe.
nenyaya yemabloggers tine vakawanda vari pana pama-upcoming bloggers akatanga mapeji avo andika vari kutanga mapeji avo kuti toda kuwanawo masaidi aso efacebook toda kuwanawo maritibhadhakwe handi makaona munkiri makaona kama new laws azuka aripo makama-understand handiti new laws azuka makama-understand handiti iko zvinezvi you can only now share musatore content handiti zuka is now focusing on the originality of content handika content yako iwewe content yekutora zvekuti moita live munokata malive evanhu muchitora mapisa anonakidza muchidini unless you know that you are not going to monetize zvachose and if you keep doing that mhuri dzakaramba chikuripota the page will be disabled rinobviswa page saka vakawana muteji unotorerwa mapeji anobviswa mukuvaridzi venyaya vakaramba chiripota peji rinotorwa as he said peji rinotorwa saka musatore content dzevanhu muchinokata monocheka moenda nadzo moti takwenda kunokanda content yemunhu nokuti tinenge chichitapira motora panonaka ipapo handiti maona Facebook yave ine madetectors inotoziva kuti kwatangira nyaya ndekukuku kwayakatangira yave nemadetectors iwayo ndosaka akachicha mutemo ndosaka nandichiteva painogona kundisensera ndikakutambidza izvo kunyazoti muone handika inogona kundidetecta handimaona saka munoshandisai original content yako iwewe tichasvika panyaya yecontent apa shandisai original content yenyu ndozvandokureva myad ndoyega option yasara that's the option yapa kuti vaite vanhu vekwana aid chete so vekwana Emmanuel andimaona so content yako original and also remember Facebook inotoziona face andimaona inoona iko zvinezvi now for you to open an account they need your original ID you need to come with the original ID and vakavhera vavhara page rako andika vakuda your original unovhura page with your original IDs kwete zvokuti ndovhura page ndozviti ndonzi bhutsu yadona andika you use your names ari pachitupa anditi right imwe angakataura kuti chii futi ndo fishing handiti fishing yekuti munotora chinhu 1 chinotenderera ku100 kuzvinhu 100 motora moya motora content pano andika matora content pano movhara face yangu andika mavhara face moisa kana zihati pamberi pefesi yangu but ndiri kutaura kumaseri andika imobva maedita monyora twenyu kuti zvichaita kunge kuti zvichiteka musiyano kekuti haisi original content yameli imimi nokuti maisa face kumberi maisa zilavu kumberi kana kuti maisa manyora zvamanyora andika fishing handiti hazvishashandi zvazvino and ashande it's my voice riripo andika vanotosvipika vanhu vave nemasendaziwa vanozvibata andimaona saka zvezvokuti munotora chinhu woti ndakuchiedita ndanonga chinhu pacontent papeji raMonica saka ndakuchiedita because zviri kukanganisa muridzi wemunhu wecontent achaiti mari kune vanhu vakutota mari necontent dzevamwe vanhu muridzi wemari achaiti content yakawanda because uyu akutora content uyu ane mafollowers akawanda saka vanhu vakuno vachaonera ikoko kwaari asi muridzi wecontent hana mari ari kuita so zviko akazviona zvisezvo zvezvo handimaona so you need to iko zvino munhu akatora picture rako andika akatora picture rako usingawirirani nazvo asina kukuudza usina kutenderana nazvo akanoposta andika kuchaiswa maapp ekuti people you be able to report in the comment section munenge magona kuripota mucomment section handimaona akaisa picture rako kune mapicture anotorwa nditi totorwa mapictures tounyanidziwa tobva tachembedzwa kunge ive vasingazochemberi tochembedzwa kuti rinyatsoshata rokandwa handimaona iko zvino I keep on reporting ndikaripota ndikaingati let's report the page will be down page rinotorwa and for you to open you need to come as you are not in a ghost account as you are and as you are so stop taking zvinhu zvevanhu handika right let's go pa content guys nokuti vakawanda rakunetsikana saka tichaposta chii pamongo achita content iyo iye vanhu handika tichaposta chii handika do you know kuti macomments anobhadhara do you know that kuti macomments anobhadhara engagement yako yemacomments handizi yako kuti page I don't know page rako kuti rinenge rakamira sei I don't know page rako iyoyo wakavhura rini rine chii handiona kune page rinobhadhara kubva kuma-likes 11 likes robhadhara macomments handika so kana uri munhu wekuti unobhadhara macomments handiti malove nemalikes handika any reaction handi kana usina content rather concentrate on maposts you make money out of my posts nyora mabuya nemapost tora maid ndiwa achiposta kana vanhu vachito engagement vanhu vachitoba
anobhadhara kana usina content yemavideos ekuposta animaona right. To those vadatsa mavideos asi ndaona hangu rating ndakamirira kuona kuti rating yake pamaposts nepamavideos mazo dzakasiyana zvakadi. I'm yet to find out zvakatagwa nesuru. I'm yet to find out ndonoti zvinenge zvakamira sei animaona. But kumavideos, now let's go kumavideos and guys, content uchiwacha content and true I get paid for posts. Yes, amapost anobhadhara ndosaka dzimwe tichikanda zvimapost zviri controversial kuti vanhu vangonetsana mucomment section because tinenge tichitobhadhara zvokutodaro. Mutoenda kakanda yemaprofeti yakatorova engagement vakuru andiona yakato because vaita kugunda vanhu vapapa vaiuya team diaries vanhu vapapa vachidefenda vachiti hakuna you know those kind of things anobhadhara maposts animaona mapictures ako your pictures iwewe your face your pictures iwewe original awakatora nefoni yako iwewe andifika anobhadhara they get paid. Anakachitokudza soka kuti your photos are getting more distribution than this that anakachitokudza unotoona like dashboard anakachitokunyorera unenge uchitoona. So your pictures dzawakatora nefoni yako iwewe andika dzisina kumbopostwa elsewhere. Mazoona the reason why papa ndai kuti kana uchida kuti ndikupostira chinhu chako usatanga waposta page kwako mazozvionaka pamwe maifunga ndikuda kudiwa mazozvionaka because ini ndaizviziva andika ukaposta page kwako ini setup page rangu ukaposta chinhu page kwako chikangoya pano chinodetectwa same time kunzi chamboposta pakati animal. Ndosaka ndakati uchida ndikupushe unotangoya nacho kwandiri nelink rako ndotanga ndaposta inini ndoisa link rako iwe uzoposta kana uchida after inini. But right now achatoiti manje because kana uri monetized again ndakaposta inini iwe ukazonoposta futi andika kunonzwa content yako iyo iri content yako. Saka zvezvo kuti tipushira nemapage guys muna kutomera nepage yakani munoona kuti pari tricky. The only thing that I can do I can just share your stuff andika I can just share your stuff. Zvezvo ndandikuitira zvekuti tichiunzai kwene itai masipitsi mundipe ndikupostray hana ndakatora team diaries zangu kwakanda makavhura mapeji chindipai ndikandi moya nelink ndokanda vanhu vobaya link ronounza kwako hazvichakwanisika I can't anymore mukazouya ndichiti handikwanise this is the reason andimaona. So the only way to support you upcoming ari kusimuka anditika is munoisa kana maisa toya toshare you should be allowed to share toshare vanhu voona andimaona toshare vanhu vobaya voya ikoko tichiona ndozvona kana tiri free ukavhura live yako toya tokwirawo pa live pako andibona kana uri wepano utora wepano pa upcoming ndoya tokwirawo watozikana vanhu vachatevera kuko voona though ndakamira zvangu handichaindi kumamwe mapage I don't go but I don't mind team rangu ndozati vanogara vari pano vana vakatanga mapage pavo avo pano paSmiley Diaries I will come and gladly support ndinoenda kukwira I will come and Julie akaita live yake ndinoenda unokwira live yaJulie ndinoenda unokwira andimaona ndinoenda unokwira because munhu kubva tichitanga Julie tozati munhu wepano andimaona ane platform rakewo akati usimeni boya kulive kwangu kana ndiripo ndinonokwira andimaona vana vadika kwandisingasaidi ndofana ndakakudze ndakatobloka tichaita handidi ndakatora magaba ndikarova pasi andimaona asi vepano kuti aiwa ndinoindiko because pandinokwira uko vamwewo vanonoti kusimeni vari kutoflika kuti wakakwira wakatiko mobva mauya ikoko andimaona muona umwe wedu atangawo ndokuwasapota watingaita andimaona kushare tinoshare mukangondudza kuti post nesapost yangu yakati video yangu yakati share ukaita live tiripo wotidedza toya tokwira andiona because uri munhu wepano totoya tokwira kwakuya totosumukira ikoko ngototanga kutosumuka uchionekwa but make sure you stick to your content guys. Pano pa content andisika pa content guys musaneta right now ndakuchikudzidzisai ndakuchikuudzai imimi team diaries but content ndochinhu chisinganetsi manje kucreate handizoti kana kuti hakuna content munenge muchirevei. I wouldn't want to do inini personally I wouldn't want to do any more content yemakuwa I wouldn't want andimaona but content yakawanda pamwe muzoisipesera pinda mairi because angachita hakuna content saka ndingaitei andimaona content yakawanda guys. Chiwe tione talent renyu rekubika chiwe tione content renyu rekubika andimuri kunzwa hazvina basa kuti maposta zvokubika muri vangani zidukanei nazvo tari kuda kuisa maadvert papost yako yekubika iwe hati muri kunzwa musati hanzi content yekubika yawandirwa hazvidukanei nezvokuti yawandirwa ari kuda kuisa
maadverts pakuwandirwa ipapo ndopari kuda. Uchibika beef yako ichanhilikiri hanzi kofly reglisten glamour. Hai pafly pari tsiki paya. But fly unoisa man ati reportika iso atinga kuriportika nderedu fly. Yes ndinouya Julie kwangweta ndiri pawo kam. Anumwana fly nderedu saka pano kuripota unogona kuisa isato. Anumwana ita beef yako chikanga pa isa chifoni chako pa site. Uripo uningire utenge tenga chistendi chakadai ichi chistendi ichi tenga chistendi woisa chistendi yako pakenda pa chirekoda uchibika andika wokanda animona woisa video yako woisa uchiwacha guys andika ingoisa phone yako hapo ichirekoda yoni pisi kuwacha andika kana uchiwacha uri madhumbe watching machine pada isa hapo irekode uchitara this is how I watch guys watching machine umwe ato zini shansa sai watching machine nokosaka samakala white nero le green ne zvinobuda zvose imomo andimona do the content white ndinoiwacha so ndikapedza ndozotora zvekoto ndokandawo so andika linen ndinoiwacha so it's content yes attend it's content andimazvinzwa guys ukuenda panze kunodzvara marokta mugarden. Go outside and do it. Don't camera yako hapo tuchara guys nasi ndikuita garden yangu ndikudzvara maruva. Anmona tora video content cut the video tora macutting mapiece video wayo content ndikunika hembe dzangu pawaya tichangona tinenge tichingoona kuti ndichenda kuona saka pauri kunika hembe apa wazodini apana chawaita but the fact kuti ndingoda kuona kuti pauri kunika hembe apa uchagumira papi pane zvachatoenda apo nika hembe nditendo glued kuti alright ari kunika hembe then what watotiti zako kuti kwaunopedza kuti hello ndapedza kunika hembe dzangu papa ipati watotatoona andoona hapana chawaita kuberi but tatoona iye muya kuti follow to follow iyi andarowa ni copyright ndikazodzima ndaisa paprofile pangu ndarowa warowa ni copyright nasi Isabel paprofile kupi kuwhatsapp haikurovi necopyright warowa necopyright kupi kana yayo yadaro yaipa warowa necopyright kupi warowa necopyright kupi naIsabel ari ndotoyowaridzira kuti arowa necopyright nenyaya yefly reglisten glam ari musazongoite comment toikonedi munhu ibari content kaela ukutoudza vanhu content kuna mwana usinganyari senge vasikana vari kushama unoti vaya vakatadza kutonoita mutoileti vanoita content vaya because havatonyari vanondonogara vakaita itori content ndichipara tochipopota ende content dzakada ndo dzinoshewa majeela vanhu vanodzisheya zvisingaiti kosanemunoona zvirapa munoona zviri kuitika apa guys lingi dai munoona zvirapa ndokutowanda kwacho kwatikutoona ndokuwanda kwemaviews ndokutowanda kwemaviews anzi pane munhu akabira murume akatiza wekupi ndokupi Dimitri munhu wacho yandimuzivi ndokupi kwanzi ndine content but ndoposte papeji rako kafarira guys farira ipapeji rakozve papeji yako anzi nina enjoy eating wakafanana neni iga ini ndofanira kuona zvemanzi mabhangi zvevana vachidya ndinobva ndafara zvisingaitika ndandine nzara ndibva ndatotanga kutodyawo ndiri pasaiti andiona madhibhe dhatibha fana angafanira kuti ndaitori feni yake kutodaro ndaitonoti nhasi madhibhe wabika here ndotonogarira ndichiona guys ndichitoona achidya madhibhe ndachidaisa zarakerera ndichiona kunge zvaitondinakidza mufunge hanomona zvaitondinakidza saka ini ndinonge aitowedzera nhamba pakuona pamaviews ake mari yake aita mari yake achitovaka kumusha achitovaka akatopedza kumusha saka musa guys mutwa yecontent mundondishamisa madhumbe zadzanera nobika ndokandidaiudza kuti content achimutuka yezvedza ndikati ndo content yacho ndo content apana panobvita pakamera nokutaridzai kuti ndasapakadza ndakadai but hambori pace mukatarisa live aizokata video zvasina kupera raidyoa kana ru3 kana ru4 zadzariya anomaona kwai kuno kupretoria handizii Dimitri kofona tinzwe nyaya yako fona panhamba idzo hanzi anonzi fungai mugwagwa abirani fona apa ningikira apa Dimitri fona panhamba dziri apa pawhatsapp tione fona panhamba dziri apa tione pawhatsapp fona tinzwe nyaya tione kushatsvaga fona animaona so icontent iyoyo guys ndine original content asi peji rangu harisi kukura chinoitika ndechekudai so sometimes zuka anovhara distribution yemapage visibility yemapage ukaita musika zanoritinya rekuti ndopaika kuti unisa postika iwo uine vanhu 1 million
woisa post iwana 50 comments because vamwe vanenge vasingamaoni. Takambovharika kuti visibility muri mepata light nesimeli kose vanhu vasi kutidedza handisi kuona live ndikuona live yapera ndikuona live yadai handimaona takavharika visibility paya. Ndichazina ndakaposta ndakaposta video rimwe nepokoyoya ndikabva ndarivhara akazviuraya akazvisungira kubva ndarivhara kuti ndisaone kuti akatsika pasi but zuka akasensa manje ane masensa akasensa nemapusa akamira pasaidi haya kuti society ndobva ndarohwa visibility ini kana saka dei page yakura itatoenda kuma 500 600 ndakarwa gore rese ndiri paspecial visibility ndisingakuri saka zuka anovhara mapage kuti asakure. Video muzondiona kuti smell hanzi smell page rangu rinonzi Pepe Mill. Tichauya toona alright itai kana moita motiudza muri kuitei kupepe mu events kwachona and keke gala mobika makeke guys bikai tuone zvamunobika guys muchisa nemarecipe muri kunzwa ndiri kukupai content uyai mubikai zvamunobika antika moti pane marecipe kuti ndiri kushandisa chakati monyora ndichishandisa this is how I cook beef inobika zvakasiyana guys but iri beef inobika beef yangu so ini yangu moyo uti aiwa ini yangu inobika so madora ndakamboita video yangu yemadora mumusauno wakati nditi eyo masimagirisi masikira ameta madora asiriwo indosuka ichitambura dai icontent iyo ndandoseka zvangu unoona because you unobva utoita aiwa challenging sismen ubva wanyora sara challenging sismen makabika madora ini nangu ndosuka ndichitambura content unoona chiri pusha rukana rakabvagwa nesocial media antika apana chaoneto ndongomirira kusvika shamu yako yapera handizoti ningokapiwa mwedzi mukani hanimona saka bikai guys bikai magreen veg tani nagreen veg kudai ubike green veg kudai ufurayi green veg sadza ramunodyara majara everyday tora video ichibika zare kuti ini guys zara kundoribika ichidai so ndobabikira ndosadza guys ai ndopakura ichidai hanimona icontent tunotoona chiko wabika saka uchadini kana uchitogona uchitodya mboteza zvimavideo zvangu ndaita zvokubika zvamazuva apfuura aya pandaitora zvimavideo yangu chibika pachidai ndamunoona kuti zvine maviews mangani zvaitoonekwa naumwana kune dzimwe nyika mheno ndaitoita mistake ndine ndaitotaura zvangu neshona ndaitotaura nechirungu pamwe dei zvakaenda neviral chaiko chinhu chese content guys nhasi ndauya ndocheka nzara dzangu ndine neukata uchitocheka isusu maitatesa kuti saka pakadzopedza kucheka kaita sei hanimona iwe uri kucheka iwe uri kucheka iwe uri kucheka iwe uri kucheka wapedza guys ndapedza kucheka nzara dzangu bye tatoona kasi watotiti sako asatoona hanzi so prominent vanoti agona kubika but she's growing ndo zvati zvatodigwa izvozvo iwe manje unogona kubika ka ndoime content iyoyo unogona kubika ka but uda kuti vanhu vauye papeji pako iyoyo uda kudhodza vanhu takakubika zvisingaiti bika machumbwe bika uchizadza mvura woisa zvinosevesa zvezvi vanhu vachanga kuzota iwe wagona kubika uchizotukwa vanenge vachizokutuka vachikutuka vachitesei vachidini vachishiya kuti nemagona kubika peji riri kutokura kana radzokura uchitanga kubika zvako zvakanaka wochitanga kubika zvakanaka anobona keep creating mapost musamira kwanzi kune vanobika nyoka vaya I think zvenyoka zvine nzvimbo zvine zuka toziva zvine nyika ukaibika iwewe nyoka kuno kunotorwa necopyright yakasimba unotobvisigwa page because he knows kuti vanhu vekuafrica muti nyoka zvinobvumidzwa kuma kunyika dzinodya nyoka uko ava vanoposta izvozvo iwe ukangoposta nyoka uchirova kuirova nyoka chaichai inonzi cruelty to animals unotobvisigwa page robviswa page iroro hanzi tine vana kuzichobudisa kana wakuda zvokubika kwakutoda rega vanhu vauye kuzokutukira manakuza kweiwayo ndokutouya kwacho ndokutouya kwacho ikoko ndokutotuvaona uchiri kutya kutwaya unosekwa manakuza kuchiti kutyaseka pasocial media iwe uchida kutsvaga mari kana uchida kutsvaga mari pasocial media uzive kuti unofanira kutouya uri prepared kuti ndichasekwa ndichatukwa ndichaitwa zvese unofanira kutongouya uri prepared unofanira kuuya uri prepared ndichaita kuitwa zvese because uri kuda mari monetization kana ukaramba uchiita papage mamwe maprofiles ari kutenwa into pages nazuka handiti akaona kuti iri kuunza vanhu vakawanda uri kuramba une engagement paprofile yako iyo anokutenera into a page handika then kana foni yacho ndiri kuiona ndikuona sisimeni next time unenge wakutodzima sisimeni woona ende zvokuti handisivi angu guys handisivi itai content guys man content yakawandisa kune vanhu vanosona itai content muchisona itai content muchisona hanimona
pamunobuda out musateerera zvota kuda kuvhairikwa chichi hausi kuvhairwa mune content yako buda utaridze uchifamba nevana vako uchienda kunandosi kana kuti uchienda kusteers kana kuti kupi tora mavhidhiyo upostira peji pako handi because munhu aungamugoni anoramba achingotaura zvaanotaura hareki kutaura hamboregi kutaura munhu saka ingoita yauri kuita hanzi Facebook inotiku but imwe tipu hangu yandoda ngokuudzai asi iyi hamuna kuudzwa neni andika iyi hamuna kuudzwa neni izvi zvezvokuti follow to follow guys ndakangana kuudzai follow to follow haichadiwi follow me hazvichadiwi musira nekuita mafollow to follow me ndaisa inini follow me hakuna izvozvo andimaona hazvichadiwi undokanganisa peji rako anditi izvozvo zvefollow to follow izvi hazvichadiwi 2 vanhu vaiti vachisa pamarules chinhu kana kuti pamastori obva anyora Yesi William obva anyora kuti #real chakati pamwe iposti ndeyekubika andika obva anyora kuti #real reels kune reels #reels iwe uri kuita punyikire kubikwa #viral what wonyora #, mudhadhadha andimaona mudhadhadha andimazviona then wanyora #mudhadhadha akadaro Zuka hachazvidi because that's stealing uri kutoba hauri kuita zvinhu zvokubika wonyora #fashion pano zvinopindana papinda kubika saka Zuka anodi hatisi kuzvida ukangoisa #, aya ukanganisa peji rako hanzi rangu ndakavhurigwa masters state kudhara no monetization dololo unotanga kubhadharwa nema 10,000 ndoda kuita kono ndekufamba ndichipa vanhu mahagi vanhu vane depression inotoenda viral manje iyoyo ichita kuti wasvika ungoti hello handika hello inotoenda viral kungoti hatina zvivindi plus nada inangu data time inandai varungu ndozvavangu ndai tombotenderera chitomboita iyoiya so zvakasvika kune dzimwe nyika animona saka guys content yakawanda musasitopa kuti kwanzi content kana kuti chii hakuna content it's a lot of content yakawandisa content yakawanda content people are going through a lot go and hug people just go and tell them it will be okay my sister unohaga futi it will be okay my content umwe achitotora mavidhiyo uri kumasure koko achitotora muchiinda makadaro it's content pane uyo aimbeta video aingosvika paline pakamira vanongoti obva watosa kunikiri kudai so atokutora utoenda taitodakigwa naye munhu yamuti akazoenda nekuti kuda akazorohwa wake hamene kuti akazofamba sei because munhu asingazvidi hamene kuti akazoperera kupi but guys content it's a lot hakuna chinhu chinonzi hachisi content kwakawanda content saka varipo here vada kufona pa guys kana pasina ndakufana ndine zvangu kunobika me I will go and cook tinde kunobika fana itinzwe guys kamvenge fana itinzwe timbo rangu nhasi haripo rekumujoloka nhasi haripo ratoinda kufamba uchinyenga okay paida usazvitarise izvozvo icontent you just do your content people will say a lot of things don't worry about people they will say a lot of things you know what you are doing so you are doing content just do your content you know what is content saka zvoti wazoita show off wazodai it's hazvina basa hanzi mifona irega kuita sokuti iwe fona chengeto kandiedwa yaruda kuedwa handimaona content yakawandisa guys content hamuipedzi yakawandisa content hamuipedzi yemavidhiyo yakawandisa hello dear sisimeli kurisei mushe kurisei kuribo ndichiri pabasa apa ndiri kutaura nedzei ndo mati tipinde tichikurukura nedzei apa ndanchida hangu kutaura iyo yababa avo ndoya isina kundiitira zvakanaka indiona hangu soti inongori shamhuya vakarohwa naye naMwari kuti chifa because chivi chavo chakanyanyisa mwana wakazvara kumuita mukadzi kusvikawo muzvarisa mwana
ndo yanyanya kundibata hangu. Ko kana varwa neshamukoma uyu Zvese nemwana mwana haana chaanoziva ake akakanganiswa kutadza nababa, but bhaibheri rinongoti mucharangwa nemhaka dzemadzibaba enyu. Okay. Yeah, because incest yacho hai. Saka iyoyo ndo isina kundiitira zvakanaka. Aiwa timi muri right here kwamuri. Are you okay? Yes, akuri bhozo kuti titori pabasa ndoda tochaisa hangu izvozvi kuno kwakanaka ndiri kuPretoria. Okay. Aiwa kana muri popo. Pakanaka smell sharp. Alright, sharp. Vana Madhumbe ngavaite konende vachi aina mudzimba ndogara tichitaura wani kuti ngavaite konende vachi aina mudzimba vana Madhumbe. Avadi. Ava vari kutorova konende kwaini. Aina ndakuvaonazve. Ava kuno kana tipandi mazuka hamene zvakaita mazana tioni isusu tetu kuno kwationi. Paina hatationi manje. Hi dear. Hello, I'm Smiley. Did it book again? Right. Anyway, I don't think I'm thinking it. No one was before, so there was just something that I wanted to share that did. I know a lot of people, including you, and a lot of people in the comment section, we have all faced betrayal and we have been hurt by the people that what guys about to say this. So there was this quote that I got on Monday from my therapist, and she said, it's like you have been bitten by a snake and you go and look for that snake instead of you healing and getting the poison out of you. You go look for that snake and you want to tell that snake, I was not worth. I'm worth much more. Why I want to room? I want to room. Instead of you focusing on your healing and getting the poison out of your system, it's the same way as when you're betrayed by someone. You want to go and confront them. Yet it's hurting you. You have to heal and stay away from such people and heal and you move on with life. Goes out okay. So let me get the poison out, let me heal, and let me move on. So I just thought, let me share with my diaries because a lot of us have gone through that and we have been going about it in the wrong way. Yet you have to heal with the poison in your room. So that's what I wanted to say. Right. Betrayal. Inonzi betrayal. Right. Sometimes we focus andika kana ukarumwa nenyoka tikuda instead kuti ubvise poison ndiri busy kutsvaga handisaka tombo atenda kuronda ndarumwa nenyoka yayo ndatove busy kutsvaga nyoka yandiruma yatiza nepapi yapinda nepapi yaindepi and meanwhile the poison is spreading through the body and so instead focus on removing the poison yapinda andika mugumbo iri poison uhile ronda rihile and then you move on, you move away. Kwete kuramba wakamira panzvimbo pane nyoka chindi kutsvaga nyoka. That's what you say, and that's very true. That's very true. Thank you for that one. Let me run in at that one. Thank you very much. Thank you. All right. Right. Betrayal here, betrayal. I thought it was a life yakazvimiririra betrayal. But anyway, I introduce 1 hour to go. Betrayal, guys, those who were betrayed by friends or people they love, but mukana when you deal for I agree with you. I do agree with you as well. Sometimes you are busy looking at just what I party. I have to heal and move on. Okay, all right. Varipo vakabatwa guys vakabatwa vakaitigwa betrayal iyi nehama nemafriends nechii and those who want to share and nyaya yebetrayal inotoda time guys, inoda time. Nyaya yebetrayal inoda time. Motanga kuti vakaitigwa because vamwe vakaitigwa betrayal nevarume vavo chaivo, betrayal nevarume vavo chaivo, kumuwana murume wake akati ngonyi nemunina wake andimaona umwe akawana muningi nemurume wake cheche akavata nasisi vake
tineyo yakameno, I don't know, aingoti mai vangu varipota vakavata nemurume wangu handiti maona. Saka betrayal amen yakaoma. Betrayal yakaoma. Betrayal yakaoma. Betrayal, right? Hande the person arikumsoroko hai msikana mwana uyu arikumsoroko anombouya, unomboya neghost mwanangu umbodisappear, woenda woya neghost tori bloka woya uri iwe urikumbosvambisa sei like you? How are you doing? Right. Hande itinzwe guys, hanzi betrayal mahwani chaiyo. Iyo yakaoma iyo. Ende makamboona kuti panoitwa betrayal guys, munhu anenge aida tonyanyisomika shoti anyatsa kukuwachisa chaiko chaiko. Sadly, anenge aida nyomika shoti anyatsa kukuwachisa chaiko chaiko. Where are you people not calling? Nasi Friday waenda kumijolo. Friday month ndika urukanga mwezi. Friday month end. Guys, kana musina nyenda kuinta. I'll see you tomorrow. Toko night tomorrow maskat. Kana musina nyenda kuinta tomorrow maskat. Yes, my Mickey Diaries, how are you? Ndapenda zvangu guys. Kana musina nyaya me going. Wadati ndiotsvagirwa nenyaya manje tinoitika mazano nenyaya dzenyaya idzi guys. Vanhu vanondifonera nenyaya dzavo ndisingakwanisi kuti ndidini ndiatende munhu ipapo ndiri kubasa nechisoti inozondibata panguva dzakati. Aiwa nhasi vanhu imathe vari kumujolo. Vari kumujolo nhasi kurudliwa nematekawe vari kumujolozve. Aiwa Friday vanenge vafamba vanhu, vanenge vafamba kana kuti ukaita manheru vasvika kwavanenge vasvika. Hanzi kweye mukadzi wenhumbu angachidzingwa kuhospital. Ini yangu nyaya yemukadzi wenhumbu akachidzingwa kuchipatara yaka handizivi ini guys. I don't know kuti vakuda kuti vanhu vanozvarirepi. Handizivi toda kuti vanhu vanozvarirepi. Handizivi. Joy wakasona madresa yare Joy andiri kuona inga hako shaka. Kwanzi musaenda ndinaye sinonyara. Unofona kana ichengete vanoziva here kuti ndiwafona. Unofona ka. Naye vasikana team UK matiketsi matenga here mave papi nematiketsi guys. Matiketsi mava papi. Mava papi nematiketsi guys. Mava papi. Mava papi. Are you buying the tickets? Jollof fried fish and chips guys. Matenga here guys, matickets edu achiripo kasara mashoma ekubo yemuswa 30 ende vanhu vemuuk vedu ndawana kulinktimigwa malingi kuti kuchechi kwedu kuchechi kwedu iyi ndeyepi? FMCK Assembly Point ndeyepiyo? Amen. Hanzi vave kudzinga vanhu kuno Pretoria kashifuka vachadi maZimbabwe chero kunobayisa vana. Saka vachida kuti vanhu vaendepi naye? Vangada kuti vanhu vaenda kupi? Vanenge vachida kuti vanhu vaendepi naye? Vanenge vachida kuti vanhu vaendepi? Haitandi. Sorry tambo kutsvaga wanga wakarara ikati wanga uri pa shift. Pa shift.
ndazvifunga pane ndikazongotraya kuva meno handizivi I don't know hangu zvandazongoti ndizvo here kuti papangu takaruma ngekuti asekuti your friend like ari kuita zvegambling you were kind of you were right like she was seen somewhere here ameno ane kamari kanga achinzi angakumbira here akatenga matiketsi iwayo ameno yesesimene ndakazama kukudza ndakazoti ndofana ndakati paya kuinbox ne regedza nditaure neni because Pamela akanyatso kundiexplainera akandiudza ndiri palive asi anzi akanyatso kundiexplainera akandiudza akati izvo nebhala handisi kumupa mari kana uri kuda kumutumira mari tumira kwandiri so that ndiite zvekumuenda kunomubhadharira rent and everything and the like. Okay. Saka ichokwadi kuti mari kwandiri usatumire mari kwaari ndobva aenda akanobhadhara rent akaita zvese akatoti ana Pamela because Pamela akanga ataura nhau iyoyo yekuti Mbali anenge ari kuita problem yegambling mind you kuti Mbali akamboshanda mukambani akamboshanda mukasino inini ndakamubvunza Mbali akanditi izvoni I'm no longer doing that and even musuwo wakaenda naPamela akatomuti ubva wadelete app yako iyoyo yegambling hauna kundiudza kuti ndiri kuziva kuti ndo zvaunenge uri kuita. Okay. Akadelete app yacho namba yaPamela kana muchida ndokuforwardira then you call and talk to her. Senda namba dzaPamela. Mira ndikupe namba dzaPamela. Pamela akatoinsist akatoti no Mbali hasiwo kuti mumupe mari problem anayo yes of course but problem yake inenge atova musoro uye Mbali anenge ari kunida counseling ari kunida help because njere dzake dzinenge dzisiri kutora zvakanaka. But she is suspecting kuti anenge ari kutamba gambling akatomuudza kuti Mbali handiri kukunzwa kana kukuona kuti uri kuenda kunotamba gambling. Okay, because somebody said akamuona akamunzwa ndisiro kune rimwe page achikumbira mari nesame story. Saka ndazomufonera ndikati kwa iwe unonzi azviramba tandisiri. Azvinogona kudaro munhu arambirwe sisimeri inini Mbali munhu wandakaziva that should be way back kumasuro ukoko kumasuro kunanga ndisingatombotauri naMbali nekuda kwokuti ndakaona post yake then I had to realize kuti munhu wandinoziva let me just hope she used to be a good person to me. I don't want to lie sisimeri she was a very good person saka munhu wekuti ari kutonidwa counseling ari kuda kubetserwa Mbali she has gone through a lot sisimeri in her life up and down mukadzi uyo she went through a lot up and down saka ndinonyatso kuziva life history yemusikana uyo asi kushanda kugambling Mbali aishanda kukasino aiva nekambani yake yekawash hombe zvisingaite kukasino but basa parakapera anenge ndopa akatenga kuita zvegambling. But now the other thing is like do you remember papa pekutanga kati izvo ndakawana basa pandakamboti iwo kabhadharwa rate saka next month chadini akati ndakawana basa chatanga saka ndamubvunza kuti paunoenda kubasa zvikanzi ndamboenda kundikanzi ndidzoke neTuesday because kwanzi Monday holiday saka pasisimeri because ndakamuti iwe wakumbire here kuti vanhu vepadhairies vakutsvagire basa. Pamela ndikamuti madi kubetsera kutsvaga Mbali basa. Pamela akandiudza kuti ndichamupa basa inini rekuita maruva because vana Pamela vanoenda kunoharvesta eucalyptus trees vachimatengesera macompanies evarungu saka achitoti Pamela next week yotengeta kutanga kuti zvemaeucalyptus Mbali hana basa raanaro tandi anga achinyepera sisimeri inini sisimeri mira ndikupe nhamba dzaPamela mumufonere Pamela anokudavirai mutaure naye muri palife ipapo. Pamela ndiye akatondiudza kuti hana basa uyo ari kunyepera sisimeri uyu akatoti kunyange sisimeri vachida kumupa mari yechikafu vakape Mbali ngavape inini mari yechikafu ndinotenga naye chikafu because Mbali ari kuita gambling akadzokorodza izvozvo sisimeri kwandiri ingoedha Mbali pakoli yauri puri Pamela Pamela pako yandiri pana zvakaoma naimi saka atove ndakatomubvunza kuti Mbali unoda counseling here akanditi counseling ndinoida. Ini manje ndazama kuda kunyadzomubvunza waramba unonyepa Mbali uri kunyepa. Pamela anomuziva sisimeri no wonder why vana Pamela vaimuona vachimuignore ari mupaki
Pamela anotanza akatomboenda kunokumbira mari kune murume waPamela nerweseri Mbalushu. Murume waPamela akati, why your friend come and ask me money? That is disrespectful. Why she didn't come? Pamela ndina sisi mene vakutora ne. Alright, ikafoni palauda sisimene vane zvavaruda kunzwisisa about Mbali zvaaitaura kuti Mbali ari kuita gambling. Pamela ndeipi? Vaexplain vari pafoni. Ndiri right nokuti paita like vanhu vayashora tanzi takaona Mbali achienda kune imwe platform nezuro achinokumbira same help. Handiwana. So ndikati anokumbira same help sei iye akatumirwa mari naTanti. Exactly. Don't forget confusion. Platforms. So I was a little bit concerned. Then I called her. Sha, tell me the truth. What is wrong? What's going on? When a problem here, there's no problem. Kokubasa, okati wo tanga basa 25. That's 25. Wadi, she comes in the end of a canteen to Tuesday, but Yanga Chingo and Tonya Sojus Grisisa in out got sleeper life. Hey. People is really supposed to look standing and then and you ultimately and the city around. And I don't know so one that's okay. I don't padara yese vanotora zvinhu vanopadara dhini vanopadara kwakaona room the rest vanamusira vanopadara transport dhini rest yakasara vachitenga chikafu mangwana Pamela akati anzana kana akati Pamela kusvikira tanzi mari imwe achatumira mwana wake kuti auye because angari kuholiday. Pamela akati kwanza kuna mari yakasara. Hanzi pamari hakuna mari yakasara because akakumbira munhu mari munhu akamti iwe wakapiwa mari wakabhadhara landlord akazoti bhadhara 2000 uko rent ukanobhadhara kwakabhadhara 1.8 zvikanzi kwai kwakazobhadharwa transport kwabhadharwa vanhu vakatakura zvinhu kwabhadharwa akaita breakdown mari iyoyo kusvika yapera kati ndakana senda ndakapiwa withdraw mari yoga because ndazoti mangwana ndozochinga dya mari akati nomano withdraw nambakadhi rangu nepini zvakati nomachena unowithdraw ene mari kwanipa mari engati pazama kuti bhadhara iye arikwasvika kuleta nefoni yake grosara mari the remaining one vanaumbabhacha iye mangwana chinataura tenga grosari imwe yacho ndatumira mwana yasara yacho ndaichatengesa chikafu neokaziva usina kumufoka ngotengago chikafu because akatoudza munhu ane munhu akanokumbira chanhamare chikafu handimona anogara kwenyu ikoko wandakamintrodusa kwaari akanokumbira munhu iye munhu akati iwe pamari pane mari yakasasvikaza pana mari yandakambopiwa kana sendi vakatsvaga munhu mwanzi motikari yakati mari 300 here kwai iwe ukamudza kuti mukuru yavada 200 here kwai ukati kune 100 kukanzi kune munhu akandibatsira kudini hamene kuloda akaita breakdown pamari seyapera chita ndakana sendera ndasara naro marese ndandokesa pazama hapo ndisvika na calculation dzakamira pasaidi achipitsa kafonda ndakamuga chicalculate zvakaoma ende anonyepa ya pakaipa ane chitsotsi chisingaite zvakaoma manje mazvinzwira andazvinzwira ari kuita gambling saka atorimo vakatongoye mwe munhu akaona post yasesimeri muno musano achidatomusatira nechikafu atinganenge akatozobatsira mukadzi wache kuudza kuti wade kuenda kumusha pane mari yauri kutumira akaramba akati ari kuenda ari kutanga basa musi wa25 this month pamene achiwakati Mbali ari kupinyepa hakuna basa raanaro iwo uruda kutomuofa basa rekuita maflowers ndozvaakatotora pamene akuda padze 2 minutes ari kutora chinhu kuti I think Pamela ngauye tise Mbali pakola ngalinga timise pakola panonyepa Mbali
I think that's the only way. Me at the hand. Ndinokuseva uye naye handina kusevawo. Dona uzoti. Dona useti. Zvakaoma. Anonyepa and it's wrong. Haubatsirwi. Next time haubatsirwi. Oh, gambling here it's a phone. Ndoma makadha ndakatogwa matiketi aya ndakataugwa aya. Pane ndakamona akatenga matiketi iwayo. No problem yake. You can't afford it. By 1.4 for 1.8, but then 1.8, one but then I'm Nigerian 5.4, but then the 2,000. But about 4,400 transport. Then I asked her, my master, I teach cost. Then the Marina got it something Maria Farah, couldn't think I was to come to that I say natural. But then I was going to see a maxim, but I think I put I go back to because I put a shop in that leader. I'm set to my potatoes, but I'm still at another dog salon. Okay, anybody, Yakamupa, Yakasa. 2,000 plus 1.8 400. 2,000 I thought about Nigerian plus 1,800 year room plus 400 not connected. What? Pamwe zari pane vati wake kuti takumufonera. Pamwe wake kuti takumufonera akatirega ndiningirire. Ikadichibvisa. Motora naita phone down. Ari padhuze zisimela kugara pano padhuze nepanogara pame. Padhuze nepasami pangu. Padhuze zvekudaro. Vana 2,000 room ne. Vana vati 1.8 in green. 2,000 nabhadhara chikweleti. Mbali sorry akona siri kudisturb but zati ruwa usikuwa mushe bali. Mbali une change wakapiwa here iwo wena Pamela Musiyo ya after wabadhari kwa ndikikiri rent. Mbali Mbali hello une change wakapiwa here Musiyo ya na Pamela after abhadhara rent akakupa here mari change ndipa Pamela change ndikanotenga 24.5 yemilimili aita 147 ndatenga ticket yeva ndo ndatumira 208 unotora mwana wangu kwanga kaenda mwana wangu bauye
Hakusi kuti asi hachisi chikosoro chokuti munhu angachirara mupaki here zvino akurara panodziya chakubuda chando. Acha ari kukosora, asi ari kukosora kubva nezuro. Bali, pane mukadzi wakataura naye akakupa 50 rands. Uchiti uri kukumbira 50 rands. Akakubvunza kuti unogota una mari yechikafu, pane pakakupa mari yechikafu pekutanga. Akati kwa una kupiwa here change yakasara. Ukati ndina kupiwa mari yakasara. Pakabhadharwa mukoma, pakabhadharwa mota, pakabhadharwa munhu akabetsera kutakura zvinhu. Ndizvo saka hapana mari kana sendi randakasara naro randakapiwa. Ndatenga 10 kg yemilimili ndofana kufungatsa ndisa ndaivhura ne 10 kg yeshuga ndikana kusutira izvo zvakapfirimo handina kana kuzivhura zitori mwenini nditori nazvo handakana kuzivhura 10 kg yerayisi ne12.5 yemilimili ndiri nazvo ndofana ndaenda mari yaunotora mwana. Okay. Aiwa, tatakobvunzira pakuti angati wakamuti wewe hapana kana sendi randakapiwa. Saka tachiti asi Pamela akadla mari yaBhali here, hatidi zvinhu zvakadaro. Ndikatibvunze Pamela kuti iwewe change yakaita ipi? Ndakapiwa ndikatenga hufu, ndikatenga nerayisi, akati hai alright, akanipa 50 rand ndakwirisa nhasi ndichienda uku. Ndamutsanangura ndikatenga 12.5 nerayisi, ndoma ndatora 208 ndikanotora mwana. Akandipa ache change, ndamutsanangurira. Okay. Saka iwe uri kunoshanda kupi Bali? Aiwa, ndakangona kurestaurant ndikukiye water. Ndokwauri kunoshanda? Okay, hausi kuenda unoshanda kwanhikiri kwaPamela? Aiwa, Pamela nganditizoni kana kuri kune nhikini maru ake atanga ndopane chashanda, but kubva kwanzi ndiuye neTuesday. Maruva ake ari kutanga next week kaPamela. Pamela akanditi maruva ake kutanga next week kana kuti weekend. Saka ndezuro ndamufonera ndamubvunza nezuro ndamufonera ndikamuti Pamela hauna here shuga nefish oil, saka anga asiri padhuze. Akati aiwa ezvinezvi ndichiri kure. Ndingamubvunza kuti ko zvemaruva zviri kubudira here zvikanzi vanhu havasati vaningirikina, vanhu vakomana vakangoenda chete tinogona kutanga weekend inoyi kana kuti next week. Okay. Saka manje unenge woita sei? Unenge ushanda kwese?
aiwa kuya kwena anti zvapamira zvasati zvatanga iri basa ramba ndakagara ndakaenda kunoritsvaga saka mandisingazokwanisi kuti ndipete maoko sezvo zvapamira zvisati zvabudirira hazviita kuti uri munhu ungogara uchingorokumbira zvapamira zvasati Naimbali, can we help you, my sister? Tukutagire munhu anokukansela. How do you see that? Tikakutsvagira ningikiri tikakutsvagira here inonzi counseling ubatsirikane. handisi kunzwa muchifona kana ndakondozokona kuti ndokufonera ndotaura nemi Exactly. All right, it's okay. For 2 days. Ndofuna ndakapinda nechando because madays acho kwaitoti naye kwakuchitona kwakutina kwainaye Saka chakubuda chando chiya chemurodi chiya. Saka une machira here naimbali. machira ndinawo susumeri. All right. Saka ndikatozotaura kana wapora tenge ndichikucheka tozotaura. I really want to help you kuti uwane counseling handiti. My dear. Uwane counseling. I want you to go back pekutanga uri mai vakuru iwe uite zvawaiita pawaishanda ukasina uchiita tunhu twako uchidai wakanyatsa kudzikama handiti pachina zvokuti chiyana kudi tozotaura. We can only do that if you are going to be open to me. All right. Saka iripo Tanji, it's okay. Let's wait kuti apore then we'll talk naye apedza. Apore. Okay, Simedi. All right. Simedi. All right, sharp. Murege apore guys, kana apora then utore anotoda help mufukadzi uyu. Anotoda help. Ndikunzwa kuti top fan hombe raTom Jones. Saka riri top fan hombe raTom Jones pamwe kuda ndokwakazvitora ikoko. Regai tigoningirira. Tigozotaura naye kana achinge apora. She sounds asthmatic. Unless kana asthma yakatanga izvozvi. Maybe. Kana yakatanga izvozvi handisiye. But iye ake pachake ari kuti pamwe kuda akapindwa neningiri. Akapindwa nechantu. Amen. So guys, yeah, the gate immediate things. I hope kuti was anenge disappointed musikana akabudisa 5,000 achimupa omana panapa. And she said landlord, said landlord. Tichazvotsvaka here zvokumashure. Tichida ngoti iye aive better person. Saka regai tingomutarisa tione kana azopora kuti anoita sei. Regai titange taona then tozotangira ipapo kuti timubatsire. And munhu awane counseling. Anogoda counseling. Counseling. Hanzi top fan yacho ikoko Amen. Hanzi ndokwaanogara ari kwake, hanzi ndokwake manje ikoko. Saka zera rake randakaona, izera rake randakaona pavidhio, munhu mukuru, mazera edu aya. Mazera edu chaiwo kana kuti darika. Anoona. Yeah, guys, kana kuti kusara kwari kuita ati munhu akati ndandisina mushonga. Akati ndandakambodhifolta makangano guys. Mushonga akabatwa landlord. Zvinogona kuve pamwe ndizvozvo. Akamboti ndandadhifolta paya zvinhu zvatugwa nalandlord. Saka ndizvozvo. Zvinogona kuve izvozvo guys kuti akambodhifolta paya. Thank you. Zvinogona kuve izvozvo pamwe ndizvozvo guys. Pamwe ndizvozvo. Akambotaura akabaibatira defaulta mapirisi angu akari kwalandlord chichi. Zvinogona kuve kuti maybe pamwe ndo kwaka uyu ndo kune problem. Amen. Asi pautaenda kuclinic.
nogona kudaro munhu kandotochifunga pane munhu atonyera kuti mwana mukadzi yakataura kuti musiya ndamboningirira ndakamborega mapirisi nai zvinogona kuve default izvo kudefault yaizvozvo uri right ngaende kuchipatara anyway ngaende kuchipatara so guys gaitinde amutositaura mangwani andikati totaura mangwani ndai ndimbotsvaga vanhu vangu vanenge dzakazara kuti nini zvechida nguva chaidzo titsvake because mameseji achona nemakonzo achona zvakundiwandira manje sigai ndimbotsvaga then I'll come tomorrow. All right. M&E flavor. Kwayo M&E flavor. Kupeja kwa rukubike. Rukubike raska. And the chifunga chichochwa munhu yakanga chikwa mapisi zvinogona kuve izvozvo. Very true, zvinogona kuve izvozvo. Could be that. Very true, could be that. Saka ndinde zvangu guys ndokubatai mangwana ndika tosangana mangwana masikati guys. Utenge wauka matickets naika. Tenga matickets please. Mtenga matickets guys. Tenga matickets edu. Andika. Tubatela mangwana guys. Bye bye.